Hi guys. Hi guys. Masquerade say guys. Masquerade say guys. Ndakuda kutoramba basa guys kuti ndidzoke ku Africa. Kuti ndiwane kugwada time. Guys, Masquerade say ko. Ndanda kuswai. The guy got guys 2 hours chat. 1 hour pane mwenyaya, 1 hour pane mwenyaya because mangwana futi ndikunda kubasa. It's just that kuti ndapedza na 5:30. Ndapedza na 5:30. Ndatadza kuti nda gym. Apa ndisonda kaenda ku gym say after 2 days. Saka ndikwa kuti kumusana kune zvima uyu. Ndiripo guys, how are you guys? Muri say guys. Chiti fast muye tiwe kuti zviri kufamba say anyway ndandiri kubasa guys. Ndapinda manje na 5:30. Nembe muna ne jacket rangu chiri apa ne big rangu apa nangopinda nokumanya kunobira. Ndadya. Ndangopinda nekutobika. Pamela ndizobika so nditopedza kubika nditodya. Andiwana because ndasina bika sazarema oats. Ndora ndabika nepoko. Saka poko ndangoiti shwa. Anona after ndisimafuta kawanda. Ngoiti shwa mbija nobva ndangoti kafeji. Ndobva ndatorova. Saka ipo paiwa ndakaguta ndangoti akandosunga pano. Kungosunga nokunogesa. Nokunovata noti mangwana chi basa ndasina pedza na 5:30. Anmona ndasina kushanda 8 hours chete ndatanga na 9:30 kapedza na 5:30. Right. Saka guys, Masquerade say aiwa guys tiganitanga nekuti initsara chokwadi guys. Zvinhu zvakazviitika mastiti zhinji zvonaka guys ka andakuzviona. Ndasozvionera pakati munozati paitwa live. Ndosaka musina kumbovhira mambondionako. Ina ndamboona live guys. Live kana kuiona handisibaona ndandiribisa kafoni yangu ndakaisa ku plus ngeri pa silent. Kuna umwana tombozama kuda kufona kuti ndazona message after wamongo jama kufona but phone yanga iri pa silent kana chandaona. Vesa message kuti manyai kana chandaona plus ndenda ndaona ndasakwanze kuenda because ndantorochi. Tuba kuona kwa Fred futeke kwaita safe futi. Aita save ndiwe msangoti kwa munhu asina zvaita. Ndikatoti saka ndozoti paya ndamboita lambobuda so chinda samwe so ne client ndibona kuti ariganitaritse kudai hana yangu yatanga kurova bhais pana ndongorera pa page kudai hana yangu yati ba pana sangana ne screenshots sazari ma oats pana sangana ne screenshots hana yangu yarova ndikati koma screenshots ayabvepi me was not on the page hana yangu yati ba because ini guys munyatsa kundizeta kazhinji kacho and post ma picture evanhu you know me now munyatsa kundiziva ndogona ngonyora iri nyaya kuti vanhu vangu komenda ndiri ndatonyora nemawedza angu nongokanda vanhu mokomenda but kune vanhu vachipagarira chipo chamakuwa guys and you are getting too fat. Emmanuel, I will block you. I don't know who you are futi guys. Ane yangu yati temu tikati ndiani waposta zvinhu izvi hanzi subscribe ndopanda mhanya kunotarisa kuti ndione titiona aikazve post kwa postigo chechewo ndopanda takati what is going on. But first of all ndanga kuti munhu ari admin ari kunyora makuwa kadai so isu tinongoti kaona nyaka tongokanda sei tongo discuss zvezvo mungo discuss not kuti tinotwa zvinhu kuma street. So ana yangu yati tsemu guys ndikati kuti ani waposta anmona asi ayed pandanoverenga English yakanyogwa chirungu chakanyogwa ndabva ndaita the person in mind ndikati chirungu ichi ndinhingi. Guys, pano muna admini vane makuwa. Pana admini vane makuwa. Rigaini po wapasando dzavo nhasi. Ini. Sisi. Admini makagarira chipo chamakuwa. Makagarira. Quite today was real. Ndatoona kuti sisi ava admini vemakuwa vanotori ne fan base ravo pano nhasi ndazviona. Vane fan base ravo rinoda makuwa nyaya dzavanhu munoziva hanzi vabvise izvi ndichivabvisirei naye matachi ndichivabvisirei indatoona fan base ravo ndariona ka fan base ini ndiri analyze akaiti I analyze ndinotoona hanimona kwai Fred aringotukwa Fred enda seiko ati seiko Fred wamuringotukwa guys musatuke Fred wenda seiko ndaona aine fan base rakatodarikana ndinaro guys. I'm like ndabva ndangozati ndikati uyu ndiye ndobva ndati phone ndikati ndeni wanyora zvinhu zvarukanda chike muri kusarira ndikati saka wabva wanodzura uchikanda papeji zvikaza ndatoona kuti zvinhu ndonyaya dziri kuda vanhu because dziri kutenda all over ndobva ndati alright ndakautasa kudai mastream muri kunzo all over kuti ndione kuti
But Bridget, you should know me by now. You should know me by now. You should know kuti apandisisi meli vanyora. Ini manyora rangu anengani kaukuru mkati. Yangu posti andazoisa. Yakanzi. Dei zvaigona ma sisters aya ataurirana. Because munhu ari kuvaitisa. Munotonyatsoona ndisisi meli vanyora. You can actually see kuti ndindanyora. Then in imwe ndazoisa yakanzi. Yandanyora pandati jiko pandati iwe Sutana, you are wrong. Ndiori kugwisanisa vanhu. Those were me. That was me. So adimini go up vafana kuseka ndikati mira ndione masiti meiwe masiti ari kupfuta. Guys, vana ola kuti vamakuwa kadai ndione na TV ndione vana ndikati koma yezvo konyari kutopisa kudai ndamboda kudzura ka guys mapost pandaona kuti mutiti muri kutobvura nenda vanangozosiya ndikati ari kufambirana navamwe but nhasi chanangoda kuti nditaure ndechekuti guys ndazoona kuti munoda nyaya dzavanhu ndikuhwei futi ndichiti kwanzi nyaya dzavanhu zvandaona munoziva kuti admin uyu aita engagement asandamboita nini admin aita engagement ndaenda kudashboard ka guys ka engagement ndaona ndarohwa nehana yaunzona admin uyu ndarohwa nehana admin ningikiri ndaona engagement ndaona ndikati saka engagement isei vanhu kava nezuro page ndiro rakafuma riri 58k 98k nezuro guys nekuda kwaadmin nemakuwa nhasi vaita vapinza mu99k nema hours ndopandaona kuti vanhu ndopanasa kunyorera kuti guys munoda nyaya dzevanhu ndikabvaresa inishau yangu ndikanyora zita rangu mberi kuti ndini meo ndanyora ndanyatsokuona kuti munoda nyaya dzevanhu guys ende nyaya dzevanhu munodzida Shui, apa anga achiwana tag team mu comment section manga mune vamwe ngachiti kwanzi imboenda kuzororo admin ndimbopindira inini vachita kunouya nema screenshot tikati nhai mwari apa vanenge vane nguva kadzokutendera indoiwane pinguva guys jereko ku Instagram ndozviziva ini Instagram neTikTok guys handozvizivi kuti kunombonyatso kuoperatwa zvakanzoita sei kuti nditi kunoitwa sei screenshot notora sei hazvitozvizivi ndajara Facebook uko handiko ndaona mascreenshot abva kuTikTok abva kuInstagram zvichiuya ndikaziva kuti maadmin angu chisalati aya ndiwo ari kuita mabasa aya anyway ndazongosiya asi guys chandatoona nhasi chiripoka saadmin vava ndida kunyatsa kuvhunzai guys ndaona vane fanbase yavo toda kuita zvinhu zviri fei pano ini hangu ndine fanbase yangu yevanhu vanoziva kuti havasisimeli vauya tinomira takadai admin wenyu uyu guys weguwa uyu handisika ari kunditarisa ari kundiona ndamuona neakaunti yake chaiyo ndamuona admin uyu guys munozvida here zvamakuwa izvi munozvida here zvemakuwa izvi nokuti tinoda kuita zvinhu tichipasisana pano handiti toda zvinhu nokuti ini ndaona ndaanalyza anaiziro wangu wandaita toda kuvhunzai admin makuwa aya muri kumafarira here guys muri kumafarira here makuwa ndamuti handiiti makuwa indinongonyora post ndo vanhuvo zvamakuwa handaona nhasi haivo ndichavhunza vanhu ndakudza ndichauya live kana vanhu vakati say no it ends today kana vanhu vakavhota tinozvida moita column yenyu yezvinhu zvamastreet tongoonesana kuti kana pamunonyora paya mukanyora zvinhu zvenyika mukaya nezvinhu moisa mainitial enyu kumberi kuti vanhu vanyatsokuona kuti ndi admin nokuti zvatinotaura panapa panhingapa panapa vanhu vese vachiwa zvinenge zvine evidence yamangwana saka guys ndakamirira kuti mutaure vanoti guwa muri kurida isa henyu malavu chavo eredi tione kuti guwa rapinda papi ita henyu nokuti ndio vanokwera masisi nandanguva yacho izvo vanhu moda makuwa vasikana kwaita nhasi ndari kwai ndine saspinda asona neyamaziriti mutoziva ako jina zviri nani zvinoindorohwa nehana manje nokuti paanenge achiposta paya paanonyora handiti vanhu vanenge vachimupindura anobva kuti simeli ini ndobva ndahwane yangu kuti sem kuti vana kutotunga varikutotega inototi ndinanyora ini guys hanangu inenge yarembera guys hanangu inenge yarembera paya handiti anenge achinyora inonyora pane page name handi vanhu vanomupindura
right? Zvamuri kuti munofarira guwa admin ndofunga makantarisa kwai column yenyu yeguwa kwai mapiwa column yeguwa kubva nhasi guys makuwa emastiti ina handina nguva yezvemastiti ene senge zvana Instagram zviya handinozivi kuti zvinoparetwa sei handimaona. I don't know anything about Instagram. Ndongozati kune Instagram ndine account ikoko yandakandocreategwa nabarunini ndo vanisi vaimbotoposta malive ikoko handitozoti zvikazodii because handitozivi zvinofamba zviri kuInstagram handimaona. Saka admin kwanzi nevanhu venyu pano maita fanbase renyu rida makuwa moita makuwa asi ndokumbirisawo regai nitaure pano vanhu vachinzwa mese makatera tibvumirane guys. Admin kana moita makuwa paya pamunonouya nezvinhu zvenyu zvekunana Instagram muchiposta ndokumbira kuti mise ma-initials because hamusi 1 muchaita 2 or 3 ndaona 2 or 3 maadmin afarira anoita zvekuInstagram uko muchabatsirana kuuya nemakuwa enyaya isai ma-initials kumberi kuti so that chero vanhu pavanopindura chikupindura ipapa vachiti sisimeli vanopindura sisimeli asatiza kuti initial kumbe. Saka guys ma-initial edu akasiyana siyana. Handi yangu munoiziva initial handika hamuzati initial yangu inoti mm handimaona. Saka mukaona dzisiri it's not me handimaona inoti it's not me. Indi ndododzidzirawo kuti Instagram iyi inofamba sei handimazviona. So guys admin achava necolumn maadmin achava necolumn dzavo asi ndagaidi kudzisei chinhu 1 maadmin kudzisei pajekerere vanhu vese vachinzwa handitika thank you my shuni 99 stars. Maadmin kana vakuposta nyaya dzavanhu handitika sezvamunodaidzi moita makuwa enyu please musatore masaidi. Regaidi kubatsirei musatore masaidi pajekerere zvinoonekwa as a belief. Kana une saidi rako garara romwoyo semunhu waadmin mira pakati. That's first rule yanda kudzisai pano. Musanyore zvokuti muri kudigrida vamwe vanhu kana kuti chero mukaita pakaita nokuti mukanyora zvinenge zvimwe zvacho zvinenge zviri personal handimaona. Kune vanhu vanenge vasingazivi taita chisungo nhasi chekuti kuchaiswa ma-initial kumberi vanogona kufunga kuti sisimeli inodzokera pe kwandiri pamwe nditori zvangu muyepi muti kwandiri kubasa wangu ndoziva nongozonda kuzvuzvurudziwa handimaona. Ndoda kuzvuzvurudzikwa dzangu handi kuzvuzvurudzikwa nyaya dzenyu handimazviona. Saka kana muchiita nyaya dzenyu dziregai comment section ikupei muono iyo ndo ichatora masides. Imimi you are not allowed to take sides. Just do kana matora torai musawedzerere torai zvabuda kudhara musatore makuwa ekuudzwa kuseri please. Munopindwa makuwa enema thank you hope hope kadenge thank you my love. Musatore makuwa ekuudzwa kuinbox mazvinzwa musafe makatora makuwa ekuudzwa kuinbox nokuti munonyeregwa makuwa enema nemaghosti mobva mapiwa. Torai makuwa ezvaita mustreet mouya moposta yenyu vanhu vokomenda pano. Musatori zvamaudzwa kumainbox uko nokuti munenge musina verification inokudzokerai mangwana kuti maghosi munowachiswa muchimbonyaya dzenhema. Saka musatore side just take nyaya mukanise zvairi mosiyira vanhu handimona. Kune vamwe vasiko kune mamapeji madiaries vowana kutandara pano vachikomenda vari pano handimazviona muchipikisana imomo mustreet. Imi maadmin muchitarisa hamutori side. Don't take sides. Mirai pakati. And this mudati mudzidze palive handiri kutoita panapa sezvo kwaintroduce new column yemakuwa kwaintroduce guwa padiaries handika thank you zvakare hope maiwe guys ndendere hope guys ndendere hope munini wangu ari kuita kudira masters. Saka mugare makaziva handika umwe wacho matomuona nekunyora mucomment section kwai yes noted mem mamuona handika ndo vachange vachizokuisirai kwai munozotukwa dei mazvisiya vanotukwa ivo ako indotukwa naye ndikutaura mwana hati kusada muchiwa pano ini initial yangu inoti ini dzangu ndinoita live handimaona handimboiti zvokuposta indobaya live indiriwe malive handimaona. Saka zvinhu zvandikutaura pajekere pane vanhu 805 ndofuka pa 805 vanhu vari kunzwa ende language yangu munofanirwa kunge makuchiziva kuti ava vanyora pasisimeni izvi zvanyorwa imi vanhu vepano vanotoziva kuti this is sisimeli language. Even chirungu chaicho aya vana chidikika masala chirungu chechiri chakandosiyana chirungu mona chirungu chiri ndechechembere ichi chirungu chine cheve chidiki munotoona handimazviona right. So guys tati timboya nenyaya pano nezuro kwanga kuine nyaya ini nyaya nditonoana dzabuda dzega handina kuitsvaga dzabuda papublic nditouya nayo pano tozianalyza pano tichipa vanhu nguva yekuti vatore muono wavo nokuti kumastiti zinongobuda asi vanhu havana time yekupiwa kuti vaone muono. The reason why tikutaura nyaya idzi nechidzidzo chatichadzidza vamwe vanhu pano nhasi handimona tadzidza zvakawanda tombotanga neyazuro handika iyi yazongobudirawo makumbo atisandaiwa ndatoona futi kuti kwai kwaita mwana wangu yatandasa handimona uyu mwana wangu atombondisira audio
hanimaona audio iriko but andina kuzotaura naye ndandiri kubasa hanimazviona saka ndakazoti izvozvi manhero naye ndichiwa kuti ndikati rega nditrai kufona foni yake but foni yake kuenda kuvoicemail. Thank you Nox inoenda kuvoicemail. Saka handizivi kuti kana aripo muzomutega kana tasvika panyaya yake guys mwana wangu tandasayo because ari kuradzikana. The reason why ndisina kuita zvakanga andituma ndaida kuti ambotanga apora. Ini ndiri munhu mukuru guys. I assess the situations. Pakutaura nemunhu ndino assess a situation. I assess zviri kuitika. Ndonyatsa kutopinda mukati memupenyu memunhu pari kutaura kubva kuvoice kusvika mumwoyo ndona kuti no pane zvakati zviri kuitika ndombomira. Anoona kusvika ndakuona kuti yakukwanisa kuti ichitaurika manje pasina maemotions ari high then tochipindira nyaya idzi. So pane zvangakandiudza anoona but handina kukwanisa kuti ndizviite nokuti maemotions anga ari high. Ndakaona kuti hazvipere muchi ende nesingadi kuzvizoita sokuti pasizisa sokuti maybe kana kuri kuti yazoita both parties zoita zoti sisimeni vakatora side mukonyema side vakatora side because uyu vanotaura naye ndisingadi izvozvo. Anoona ndenda kuti kana nyaya yakutaurika on both sides ndinge ndiri pakati sekutanga kwanei ndakaita andimazviona right. Saka nyaya yatinayo pano nhasi ndeyakapfupi namainga ugona kafupi ndoseka naye guys but nhasi kafupi wangu sorry shamwari tikuda pane lesson to learn. Kune vakadzi vakawanda vari mukati medzimba takadzidza zvakawanda panyaya yako yasuro nemudzimai wako. Handitika ndozati comment section iziro hamuna kuwana mukana kuti munyatsotaura zvamaida nhasi ndakuvhurirai. Handitika so nyaya nezuro yamai ngavakabuda vari kustudio. Handitika isista ingoti pandakazviona ndikati vanhu vatanga kutoramba nawo vachangoramba naizvo zviri kunzi zvakaitika muna machi. Handitika mai ngavaenda kustudio pandakangoona vakuti nasingadi kutaura chirega ndivhurike because ndakazoona interview yatoitwa nini kubasa ndakazoona after yatoitwa anoona kudhara ndopandakasaka kupa muono wangu yatoitwa kudhara vanhu vakataka kupa muono wangu kudhara because munhu anenge ari kubasa handa kuzviona. So guys and then mai ngavakataura kuti ivo vakabuda mumba murume wavo kafupi ainetsa mumba kafupi angari abuser kafupi paita kwayamba kadhakwa mumba manga musina mufaro vairinetsa kubva kuvana asi muma-comment section pandakaisa post ndakaona vanhu vaiti taigara panext door navo kune vanhu vaibvumirana nezvaitaurwa papost yepanapa vaiti takambogara vaigara panext door pedu vanhu vachichichi mukanotsvaga comment iyo iripo anomaona kune vanhu vaiwidi vaibvumirana nazvo then mai ngava vakaenderera mberi nokuinterviewiwa anomaona vakati ndakabuda mumba handitika ndabuda mumba asi before mai ngava vaende painterview kafupi ndeyatanga kubuda chitaura kuti ndakaona message yakanga ichisendwa namainga kune munhu anonzi Tonde wachazotaura senemukumberi uko vachiti balance akavata. Handika kureva kuti balance rairehwa ndiye kafupi namainga. The first point I am here guys ndikumira pakati indikumira pakati as much as I stand with women guys mondiziva ndinomira nevanhukadzi. Handika nezuro even post yangu yakatwisora hamuna kuinzwisisa pandakati we celebrate your freedom ndichatsanangura ipapo freedom I meant freedom yekubuda mukati mematuzvumu mukati mekuabuse wavo. Handika kuti waveko asi pane obviously patinenge tingazowirirana napo anomaona patinenge tisvika ipapo. Saka mafupi adada akati ndakanzi ndiri balance plus vane munhu wavanotodanana naye vari kuura vari kudai vanhu vakataura macomments vamakati vamwe vakati pana papa uyu nonga asina data wangu kana usina data please chimboenda uzoyaka tasvika papati yauri kuda because pana patinogona tombotanga kudzokera kufeedback tombosiya todzokera kufeedback yenyaya dzakare iwe usina data manje unoita sei anomaona. So zvadaro papa yasvikanzi saka ini ndini balance ndairewa vanhu vakati hure alright tikati weya zvapera vazoenda painterview paya Ola kubvunza pakabvunza naOla nyaya yekuti imini pakatagona kafupi kuti mune chikomba. Is it true kuti mune chikomba? Vakati ndine munhu wangu. Handika ndakaita move on. Asi ndakaita move on ndabuda mumba ndodzokera ipapo ndakutora ipapo makare vanhema mainga you lied ipapo why ndiri kudaro. Previous day kafupi pakataura zvinhu akati akaona message kuchinzi balance akavata kureva kuti balance ranga rakavata iri ranga rakavata mumba manga makatovata mise mumba ime makashunura balance rakavata munhu chana nemunhu wenyu ndopa makabva mati balance rakavata. Saka ipapo you lied kuti makazoita move on mabuda mumba takuda kuita
analysis chaidzo andika pakaipa atirevereri moko guys pakaipa atikuzire asi mumwe nomwane muono wake ini tikutaura muono wangu chapewa mukana kuti tutaure muono wenyu andika nezvamunofunga anditi so ipapo vakanyepa zvavo balance pakatagwa nyaya balance vanga vachiri vese mumba balance vanga rakatota mumba andimona iva chitaura chi nemunhu wavo right 2 mainga vakavhunzwa naOla kuti nai mainga imimi zvamabuda zvamati maane munhu wenyu nezera renyu obvious munhu wenyu ane mukadzi vakati munhu wangu ane mukadzi right ichokwadi vanenge vane munhu wavane mukadzi vakavhunzwa naOla vakanzi Ola akaita kakudhisa kakangwara so semunhu ari intelligent akati saka imimi matoprefer kuti munosiya wenyu muchinoita wechi two side chick handimona vakati aiwa ndoda kutoroorwa handimona ndoda kutoroorwa manje Ola akavhunza kuti saka makaziviswa here kumukadzi wacho zvikanzi aiwa kumukadzi sandaziviswa asi ndakaziviswa why do you say she was like I am analyzing listen kana ndichitaura tirini ndichitaura nemunhu wangu ndiri mumba handika ndine ndotaura kuti balance rakavata balance kure wati ndinchireva murume wangu ndiri mumba kuti ndirione kuti rakavata ndina romba zvoda simple knowledge kuti ndinyorere munhu wangu kuti obviously uri kuitei balance ripi ndoti balance rakavata that means riveteka mumba handiti kana ndiri kwangu ndoga ndokuzoti rakavata ndoziva sei kumba kwarinogara balance kwarakasara kuti rakavata kana takamuka zvinongoda ningikiri iwe tambo ibva pano panyaya dzevanhu ibva pano kana sanya dzevanhu panotora nyaya dzevanhu ibva pano bloka itambo kana singadi nyaya dzevanhu ibva pano isakatogarira nyaya dzevanhu pano dzakatofambira ipo pano animaona because she was there vari kutaura vari kupindura munhu akavata kuti akavata saka vanga vari vese animaona so there she lied according to me she lied right Ola akavati saka imimi munhu wenyu zvikanzi ndakutoroorwa ndakaintroducwa zvikanzi makaintroducwa kumukadzi here zvikanzi kumukadzi handina asi hama dzose dzinondiziva batai point iyoyo hama dzose dzinondiziva right ipapo pakuti hama se dzinondiziva takurelata ndombodzosa ipapo ndakamboita video pano ndichitaura kuti hatina hama nehama dzevarume. You remember? Ndikaita video muvideo yangu ndikataura kuti uri girlfriend hama se dzinotoziva iri kutambika iwe usingazivi uchitiwa benzi video yangu iripo. That's a lesson to learn. Kune vakati ndainyepa ndati mudzidze apa ndatipa tinotaura nyaya idzi tinotaura chinhu chine lesson kumberi maona kahama dzevarume kuti dzinoita ese right tabva ipapo andisi maona vakanzi saka zvikanzi hama se dzakatindodzwa kwese handika saka ndatosara kuti mukadzi aziviswe right chirega ndikudza kuti nemhaka yeni chiti mainga vakanyepa kuti ndakanana nemunhu ndabuda mirai ndinyatsokudzai mainga vakati ndakabuda mumba muna machi hati ndizvo vakati ndakabuda mumba muna machi mainga machi vachiudza Ola vakati ndakatointroducwa nekumusha nehama dzese andimaona saka kubva machi kusvika December hama dzese vanga vatointroducwa tongobuda mumba tongoti pavakabuda mumba vangosati vave nemunhu toti machi vakabuda muna machi vangosati vave nemunhu andi sekutaura kwavo vakazowana munhu tongoti machi tongatongovapawo kana 2 months kana 3 months tongoti machi April vakazowana munhu muna May hatingovapai 2 months toti vakazowana munhu muna May andi May toti June July August nasi tiri muna December andika saka vanga vakatonyengwa vakatomhanya kunointroducwa pa 5 months kuhama dzese kuti hama dzitoziva kuti kune munhu ariko. She lied. You lied mainga ipapo you lied handimona chero kuchinzi chi kana kuchinzi chi hakuna munhu wawanikwa pa 5 months hama dzese nekumusha kuti wakoshei. It's not like muri musikana it's not like muri musikana hamusi musikana kadiki kamibike tuvasikana kuti ndo chanyengwa ndo chinonzi ndinotorora fast ndikurumidze mainga munhu ane mukadzi wake osho munhu ane mukadzi wake pa 5 months obva atomanya kuti mutadzai kuhama dzose mainga atisi vana vadiki sitiri machembera muchona munona vhudzi kuchembera kudai kukura kudai kuchembera guys experience of life hakuna zvakadaro
hakuna zvakadaro. Asi not kuti ndiri kukublamai handika kana kuti ndiri kupai mhosva, no. Ndiri kutaura muono wangu handika. So munhu uyu makagara muchidanana naye, ndipo paipamai ndiye munhu aibvunza kuti balance haufa, muchiti balance rakavata. Ndiye semunhu uyu handika. Not that ndiri kublame, no. Ndichaenda kuna Kapfumbi because I'm here with my own fair analysis. Hanona. So ipapo henyu mainga makaura muri pamurume wenyu. Asi zvakare kuti nditi murume wenyu panondiremera. Hanona. Makaura henyu muri pachikomba chenyu. Nokuti makataura mega imini mukati murume uyu kana dohwe hana kuindisa, kana chubvu zvayo hana kuindisa. That means mukataura kuti ndanetsawo 20 years ndinokunzwisisa yabi yangu. Zvokwadi 20 years munhu achikushandura senyama iri paBrightstand kuti wakunge poku nebhifu nemidzi zviri paBrightstand usina kana senti raunenge wakabisigwa pakati womei. So ipapo ndinokunzwisisai. Pada ndo zvakaita hazvo kuti muchiwoita munhu wenyu muripo, nokuti zvakare makataura muromo kuti uyu Kapfumbi uyu anga asingatengi chikafu, aikubatsai mari, ouya 5 minutes kuti chimboni pamariya oenda kunomwa, odzoka kuti chimboni pakateni oenda kunomwa, odzoka kuti chimboni pa oenda kunomwa. Handi mazviona zvichimboenda zvakadaro. Aiwa ndizvandiri kutaura kuti ungafanidza ziya namainga here iwe. Ndataura kuti dei vanga vari musikana, dei vanga vari musikana ndaizvibvuma. Ziya wakanobuda kuHarare akaita tamachirora because musikana wechidiki taiti vamwe kuda pada kutwa marriage. Handiona zvino tasa age yamainga wangu vatori nevana vatokura 4 vana vatokura. Tasa age iwe wechidiki nhasi unogona chako chaiko kuti unopinda pai unotogwa nhasi ukanonzi enda unodai. Handimaona unopinda age. Look at the age. Chichinganzi vana mainga chashamisa kunzi vatonyengwa pa 5 months kuda kuno. Come on guys ndaticha sai musanzo zvema 29 years handika tuta zvema 29 years vana vamuri kutaura tikutaura somebody have been married for 20 years. Handimaona for 20 years. Handimaona mai Germany tuni vana chipaka nasi 6 handimaona right. Tabva ipapo antika ini ndogona kuvahwisa mainga kuti vakasvika pakuti rega ndite izvi nokuti murume uyu ari kutamba neni. Handimaona murume ari kutamba neni right. Hande ipapo iwe Kapfumbi buru wangu Kapfumbi unogara 20 years nemukadzi mumba ugomupa vana 6 kudai 4 kana kuti 6 vana hameno, ugomushandisa ugomuabuse pamusoro pezvo ugonanzva doti ugopedza kunokisa mukadzi wako nemuromo wananzva doti iwoyo. Mukadzi uyu chikorobho here? Mukadzi uyu chikorobho here? Saka mukadzi uyu hadeserve kurogwa here? Kana huku zvayo kana dohwe zvaro rawakaindisa asi unenge uchiabuse munhu chirova munhu, unenge uchiabuse munhu chituka munhu 20 years 2 decades uchiita zvinhu zvakadai so. Saka ungamushora here mainga kuti nasa aita munhu wake? Ini ndakamira pakati kai. Saka tete nhasi ndiri vatete sisimeni ndakamira pakati. Ungavashora here mainga kuti vabuda vaenda kutsvaka munhu nokuti 20 years ka vosvika pakuchembera vatochembera futi. Handiona vatochembera kamainga vasina kana dohwe rakaenda kumba kwavo kana ivo vabereki vavo chaivo achiuya kumba achidzokera vanoti nhaiwe uri kuenda kupi kumurume kana kuti kuenda kupi. So igirlfriend ishi Kapfumbi wakagara naye, wanga wakagara negirlfriend ndiye wakagara naye, ungasagara nemukadzi wako. Mukadzi wako unomuvhaliwa, mukadzi wako unomuroora. Handi imi vafundisi vari kupindira chimiramira panyaya iyi vari kuti tinoda kugadzisa nyaya. Handika kana mati moda kugadzisa nyaya iyi handika mochitenga maunganidza mari yeroora munoroora mukadzi uyu. Mukadzi wese anoda kuroorwa adachiremerera. Mukadzi kunzi mukadzi uzviti ndiri mai vepamba. Mukadzi kubvisirwawo huku inofamba kana mombe zvayo 1. Handimaona woti opiwa chiremerera. Zvazvino makarerutsa mainga hamuna kwapa chiremerera. Munhu akakuzvarira vana 6
hauna kwa bachiremerera minya kutotedza kunisakana huko nokuti mari wangu asingabati kafupi wakatanga kuita zvemadrama iwewe mari chiriko makatanga kubata mari ende mainga confirmed kuti mari chaichai taibata mari but waitora mari uchinda kunodya ukapuwa mota kana dei wanga une shungu tongoti pamwe wasina mari kumashure kwese kwanga wasina kana mari pawakapuwa mota na weekneo wakadi kutengesa mota iyoyo motengesa accident uchinga wakadhakwa ukapuwa H2 wakadi kutengesa mota kana kanorura kana wanga une shungu chivhaliwa mukadzi wako and you valued your wife wakadi kutengesa mota iyoyo wakadotenge rora mukadzi wako vafundisi vana Pastor Fred mudagasa nyaya iyi fair and fine ndo basa renyu sevafundisi. Thank you for that one. Asi musati matombotanga kuadresa nyaya imi Pastor Fred mochiburisa 5 futi achisiri 5,000 because vakazvara vana 6 animona mochiburisa 10,000 kubva kuchechi kwenyu kwa Fred Ministries moisa pasticken animona and then mudiwa hudu oburisa yake 5,000 moita 15,000 motina mombe moendisa kwa mai nga pochitwa ma negotiations. Let's be fair, gentlemen. We want to be fair, gentlemen. I want advocate with a sake. We want to be fair, gentlemen. Anti murukuzwa. Motenga maburita mari yenyu, mombe zeime sako, motenga mosha monoripa nokuti mune mosha. Ya muna yo right now. Mune mosha crime was committed. Kuti makatora mwana we vanhu 20 years. Pane mwana akazogwa pa 20 years. Atowe pa makatorora wakatotororwa. Handi majona. Makagara nemukadzi nasi ndo pamakuzo. Nasi ndo pamakuti ayo toda kugadzisa. Makamboenda here kunobvunza kuti pano pamba mugere sei. Makamboenda. Kunobvunza naivedwe makamboenda here. Chitotanga izvo zvekubvunza ma socialites nema celebrities ese kuti wakaroora vana vanhu herewe. Wakaroora vana vanhu herewe. Wakaroora vana vanhu nokuti seems vanhu vakawanda. Varugara nevana vanhu vasina kuroora. Mukadzi ngaakosheswe because akakosha. Chinhu chinonzi mukadzi chine mazamu chakakosha. Koshesai vakadzi kudzimba uko vanhurume. Zvezvo kutora vakadzi kuvaita asset. Kutora mukadzi kunoita liability. Kutora mukadzi kunoita captain shelf. Puh, it has to end today. Zvipedzei nhasi. Hati muri kuzvinzwa. Mukadzi anokuzvarira vana. Mukadzi anokuita unoya kumba uchibharafu kudaiso chipinamba mabikei muri kudliwei chinosina kusiya mari chingwa mukadzi anongwavha unotogona kana mabiko ane boro rausina zitabva kubibora ranogumiwa marokecheni kuti uye udye but hamuvakoshesi vakadzi hamuvakoshesi vakadzi venyu kudzimba. Let's be fair, gentlemen. I'm going to be fair on both parties. Antika kubva nhasi varume ndozati mudzere apa makantarisa but you will not comment. Antika you will not comment. You will comment kana paisa post. Asi nda kukupaisa renzenyu ipapo varume. Ndakona muchimira neabiya wenyu murume nezvo zvokuti ndakavhunduka. Vakadzi torai lesson kuvarume. Kana makaona zvandakaona nezuro, take lesson kuvarume. Varume vanomirirana veduwe. Varume vanomirira. Only a few men vaimirana mainga. But majority yevarume yaimira nakapfupi. Hani muri kunzwa? Vakadzi dzaikumirirana muri vanhukadzi. Asi pakaipa ngataure chokwadi. Hani muri kunzwa? Ndakadzidza chimwe chinhu nezuro kuvarume. Saka ndakudzokera panyaya yangu. Imi varume mirai panzvimbo mude vakadzi venyu. Hati muri kunzwa? Chero asina zisara nezisara kadai. Chero asina gumba negumba rakadai. Chero ane mhino hombesi yangu iyi. Wakamuda, wakaiona uchimunyenga, ukamuda, ukamupinza mumba. Hantika do the right thing, go and pay lobola. And then munora kune vanhu right now vari kugara vari vasingaona nehama dzavo nenyaya kuti vabereki vakagumbuka kuti ugere nechikomba chako hauna kubvisigwa rora, hauna kubvisigwa pfumba. Izvozvi pandiri kutaura pavanhu 1,200 apa pane 40% yevanhu vasutudza nevabereki vakaramwa nevabereki but atove mbuya vane vana 4 because murume haasi kuda kuenda nobvisa rora vabereki vakati sasike pano. Is it right? Zviri right here? Hazvina kunaka. Then tobapo saka pfupi mainga zvavakaita chavakanganisa mainga handika ndechekuti vakaita boyfriend yavo vari pamberi pako. Handika iwe uri imwe boyfriend vakabva vaita imwe boyfriend vari pauri iwewe ndo pane mistake ipapo but mainga
girlfriend yako kana girlfriend ne boyfriend kana boyfriend ndafila kuti nanjadi boyfriend andika I'm allowed to move on. I'm not married. My girl was not married. Hadi muri kunzwa ngati ife gentlemen I know kuti ndani tukamta kudi but it's the truth. Hadi muona kana iwo chilita timi vakomana panozofunga kuti unemwe msikana unyenga msikana chi hadi uyu watakwa naye wakunyenga mumwe saka kana mai ngava kona kuti inini boyfriend ndatakwa nayo ndakazvarira vana boyfriend kune boyfriend ndakazvarwa vana boyfriend ndakazvarira vana but ndaneta nayo I want to move on. She moved on to the other boyfriend tonte. The mistake is she moved on tete vari mumba mako vanewe. She should have told you kuti you know what inini zvakwa anchadi andichadi nezvako ndakumove on vobuda mumba mako handika vonetsunisa move on because mumasei vanhu vasingazivi chokwadi kuti mainga havana kuroorwa mainga vava kupotewa sehure hanimona pari kutaura chokwadi havana kuhura vakahura here apa ngataure chokwadi mainga vakahura here apa guys taurai chokwadi mainga vakahura here mainga vakahura here guys taurai chokwadi vanga vachigara neboyfriend hanzi ikavapa vana vakaita imwe boyfriend vakahura here vakahura here chinonzi chihure munhu akabviswa mari munhu akaroorwa oita imwe boyfriend akaroorwa ndo chinonzi chihure anomaona uyu anotuka vanhu pana papatukwi vanhu shamwari wakangasa wrong platform pano hapatukwi vanhu ngative tatokubloka vative tatokubloka watoruza so pano hapatukwi vanhu guys tinoanalyza unobvunzotora muono wako usingatuki vanhu ukatuka vanhu you get blocked because pano hapatukwi vanhu hani machiona ini ndotora muono wangu mainga yanga iri girlfriend yababanga vakaita vana kune maboyfriends amakazvarira vana guys am I lying ndiri kunyepa here vakadouble crosser baba vevana neboyfriend imwe ndo chokwadi chiripo whether you like it or not chinonzi chihure munhu akabvisirwa mari iwe mukadzi akaunganidza vanhu mari ukamira mukabvisirwa mari ukaunganidza vanhu pamba ndione kana uri mumba nemurume wako handika woneta chimwe chikomba handiona woneta chimwe chikomba ndo chinonzi chihure aiwa ndozvita pa inini kwandiri havana kura havanga vasina murume mainga vanga neboyfriend. This should be a lesson handika kuti varume rorai vakadzi venyu vamunenge muchigara navo ini mundangomira apa sei munogona kupinza vakurosifaya kapa nei munoda kumiramira panyaya dzangu kana ndoda kutaura nyaya dzangu kasi hamuna kuroora titofamba nemi andi mazviona so guys panzi uri boyfriends uri musikana kana two boyfriends I don't think so kana ukaita two boyfriend two makomana uri musikana usina wavata naye waura papi waita une two vakomana three vakomana umwe kuchikora umwe apo but una wavata naye waura papi chinonzi chihure. First of all, let's define chihure. What is chihure? What is chihure? So ini kwantiri guys ani mazviona mainga vaigasane boyfriend yavo yavakazvara nayo vana vakaita move on asi move on vakanganisa pakuitira pamberi pemurume uyu vaifakutanga vabuda vonoitira kumba kwavoko vave vega right todzoka mainga pakuti imimi masiya boyfriend yenyu iyi yamanga muri one hati maona yamakatozvarira vana yamanga muri one boyfriend yenyu iyi makuenda pane mumwe boyfriend ari kutanda kuzokuroora kuita official mukadzi wake animaona makuenda paari ipapo ane mukadzi wake that is a no mainga that is a no apa mataridza chidofo ngataridza chibaransi hamungasiyi munhu ari one boyfriend yenyu iri one handimaona mambogara 20 years 20 fucking years dzamagara muchiti muri kuabhuzwa but makanga makagara ipapo mazodzera kuti makubuda andika well done bravo makubuda muchienda kune murume ane mukadzi wake handimaona imini muri mumba menyu makataura kuti kapfumbu uyu anga ane magirlfriends vamwe aita handika maishungurudzika saka ndo zvamakuita imi makutobuda makuenda kunoshungurudzisa uyu no mainga kana mafunga kuita zvamafunga kuita move on chirega itonde uyu ane mukadzi wake kune varume vakafirwa handika kune vamwe varume vakasira nevakadzi madivorce chaiwo
Animona, madivorce chacheo, munu chaga muna akadaro. Because ndo chinonzi chidofo last number, mainga. Andu kunyepera. Ndo chidofo last number. Chokuti ndinosiya wangu adodonzane minoshu. Ndinoti kwati. Pane anengane mukadzi wake. Zvezvo zvinoitwa nevanhu vanenge vachida mari. Zvinoitwa pane mpinga. Kudai ni munhu wenyimbinga pamwe kuda. But handioni. Because dema anga ari mbinga, musiri kugariswa kutafara. Bezvo zvimuri kugara uku kumayeme kumusoro. But the fact kuti muri kugariswa kutafara munhu yasimbinga. Saka ipa papa ndo pamuri kuona kuti vanhu vari kuti it's a no. Chidofo last number. Chidofo last number. Kuti munosiya mwenyu murume wa muri one. Mwenda kunopinda pane murume pane mumwe munhu. Munhu twanzi ndakamirira kuti mai guru vagondigamuchira. Do you think vachakugamuchira izve zino zvokuti imumba mavo nemurume wavo vakagodipa mwasina kubva pamurume wavo? Anoona. And then mungodofara kuti ndakato zvigotonetsa kufaya mainga it's a no. Ipapo mukuita chihure chakapusa mainga. Mukuita chihure chakapusa ipapo chinonzi chihure chakapusa chamuri kuita mainga. Kana mati muda kuita bishu andimona muda kuita hure chezveno chitai hure rinoti kana mada mochengeta vana venyu andimona iko mumamhanyire chamamhanya chi haisi rebound here yamuri kuita muchangobuda mumba mabva matomhanya kunotsvagana nemumwe munhu komadi kuti mumbotanga mastabilize life yenyu ingwe yekuti zvinomumbotanga kuti muri kuita musika wenyu muri kuita papi chakadai muri kuita sei mabhere enyu muri kumhanya sei muri kudii andimona nyasha zvino tikataura izvozvo tingakombera zvadapokinana ningere vanapoki vakangwara wangu look zvaona zvakukombeya zvitu kukombeya mvura neoil girls dzeharare dzakangwara uri kunzwa girls dzeharare dziripo pakusecure bag handika and I think you guys you know it girls dzeharare dziripo pakusecure bag dzinotora bag dzoenda hadzipinde nemoyo uri kunzwa girls dzeharare kandi kuti zvavanoita girls dzeharare dziripo pakusecure bag wangu vanotora bhegi voenda patizera ramainga ndimai vakuru vaya ndimai vane vana mazera edu aya iwaya machembera nesesu tunosekiwa bhegi re ndikuenda kunoda kusekiwa bhegi ripi guys kutaura chokwadika ngataure chokwadi apa vari kubhayiza mainga nokuti mangwana muchavasekazve hanimaona varashwazve uko vapiwa kana chimwe chimwana hanimaona vorashwa votaka kusekwa nemunhu mositanga futi kuti zvakati hanimaona so ngatingovaudzai zvaizvozvi varipo vachinzwa vane vachitohwa hanimaona it's wrong mainga imini handisi kuti pa7 months 6 months matohila zvokutoda kuti makutonopinda mune marriage ndosaka ndati munhu angagara aripo pa7 months matohila pahati break yekudliswa duzviri hanimaona matohila makuita move on no hazviko saka ipapa pagadzirisa ipapapa andimachona then todzokera pana wedu uyu kapfupi andiona todzokera pana wedu uyu wapfupi kapfupi ukaona murume anonanzva puye mwana kwai ndakaona kuti abvuma vanhu maitwa kunyepa kune vari maitwa kunyepa andimona abvuma kuti ndakadya puye mwana kwai zvina kudya puye mwana pane kudii hamene zvataura vakadya puye mwana gaizika ndoda kuti munyatso kuona miromo iyo inokukisa vanhu guys ndiyo miromo futi inenge yabva kunonanzva munoona utsinye hunoita vanhu akapedza kunanzva kudya matushi apedzapo mangwana chirakazokwesha maziso chirakazodii guys kune zvimwe zvitosarira mukati memazino kana tikupi wonzi chinanzva kana ndimiwo guys kutsinye hunoitwa nevamwe vanhu utsinye hwakaitwa nakapfupi mupfupi wakaita utsinye chaiwo kwanzi zvinanguladu zvipane kuzviuraya kuwaigozozviuraya uchizviura here waizozviuraya uchizviura hirei iworiwe champion plus ipapo imi mainga poti yedhoti yaitsvake imba poti yechina yaitsvagei mumba remwana handi poti mwana chingobva kuisa nekunhuwa kunoita china handi mwana chingopedza kuita nobva matora poti munda norasa ko poti iyi kuzvizva uya adzoka auye muzonanzva poti iri mumba poti yanga itsvagei mumba poti yaitsvagei mumba poti so even kwamuchazoinda pahygiene pagadzirisai poti yemwana achingopedza inobva yatorwa yonokandwa mutoileti yosukwa yoiswa kuzuva kuti itsve nezuva mweya uindi haichengetwi mumba
mukachengeta mumba kune varume vakafanana navapfupi manje vanouya kubva vadya andimaona adya murume wenyu. I bet that day iroro makataurira naye achinhuwa murume iwoyo adya tsvina iyoyo mumba. Saka pamwe pachona gaizika mamarriage achonawo atimaona tinokonzeresawo vakadzi utsvina chaiwo hunoita kuti mumba tikonzerese musave nekugara zvakanaka. Utsvina chaiwo hunoita kuti mumba muve nekusagara zvakanaka kuvanhukadzi uko. Kuvarume kudhakwa chaiko chaiko kuita kuti mumba mukonzere kuti musagare zvakanaka. Kudhakwa doro ramunenge muchimwa zvokumwa zviya zviya muchiuya muchipefuma vakadhakwa mumba vamwe vakadzi. It's a turn off kuna vamwe vakadzi, a very big turn off, especially kana ukada kurimwa every day woita kuti wakazvoka doro paside pako. It's a turn off kuna vamwe vakadzi. Doro hamurambidzwi kuti mumwe but imaiwo doro iri muchilimita. Animaona imaiwo doro muchilimita. Azvemanudzi tingasvitaura ati vakati koi anogona kuva arimo nokuti ndadana nemunhu wakuti aitumirana. Animaona saka anogona kuva arimo manudzi. Ina who am I kuti munhu anenge adana nemunhu wake asati ndatumira nemanudzi ivo vanoona vari zera rekutumira manudzi. Saka who am I there? I cannot judge you. I cannot judge because tikuona chero mamwe mambuya una TikTok uko achiburitsawo. Saka pamwe ndizvo zvavanofarira. Animaona vachifanana nemunhu wakuti munhu ndewavo. Saka zvemanudzi angu pababa kutara chokwadi ndandi kutopa omita because we cannot tell people kuti iwe unokodzera kusa manudzi waukodzeri kana vaona kuti zvinhu zvandiri kuda hazviko. Asi chokwadi chiripo guys, the honest truth is kafupi anonida kumboenda kumatrix, anonida kumboenda kurehabilitation center. Honestly makamutasa mutoona kuti he's not okay. Ndicomedian andika he's a comedian zvokuti zvezvaanongoita zvanu tinongoseka but deep inside ina soul yake anenge asiri right guys. Nokuti akuna munhu akakwana chekucheruka takaguma kuzviona pana mukoma masimba but vaitorwara njere. Vaitorwara njere mukoma masimba zvatinoziva kuti vakatozopinda mumental institution. Animaona hakuna munhu ari nomwana unonokora puu yemwana kana yake kana kuti yani obva adya. Saka ipapapa anoda rubatsiro. Mafundisi mukuti mubatsira muchinda nedeliverance munodelivera munobatsira muradarume because panguva inoika munhu anotodawo rubatsiro rwenyu romumweya chaimo chaimo lokuti something is not right, something is wrong. Andimaona so ndozvona ndida kuti nditaure izvozvo panyaya iyi. Ndida kukuvhurirai motaura sati apinda panyaya yepiri yatoteve nyika iyi. Animaona mopindure movhura motaura muono wenyu. Andika musatuke hamutuke munhu pano munotaura nyaya yenyu muono wenyu pasina kutuka munhu. Andika I just feel kuti vafundisi vatoda kugadzirisana. Chekutanga tangai maunganidza mari motenga mombe moenda kunorora mainga then mochita decision yavo. Kana vakaramba is still fine chero mabvisa rora because vakazvara vana mabvisa rora evana hapana chakambochata. Animaona kana vakabvumawo kudzokawo isati tingaudziri vanhu kuti musadzokeri kana tidzokerai because chinoziva ndo chiri mumwoyo. Asi kana patove nomwe munhu atoipa kudai so most likely kuti havadzokeri nokuti rudo runyuwa runenge ruchinakidza. Haimona kuti vakatointroduce vakatoidini sa uku kuri kufaya uku saka kudzoka munogona kuno muchizvinyepera henyu. Pamwe maybe kana maisa mari pasitike mukawabatisa mari pamwe anogona kuti regisezvo ndasiyawo muchinda kune uyu andika rega ndichinodini rega ndichidzokera kune wangu. Handimona because shuwa wakowo waunenge uchibvunza kuti urubvepi. Handimona zvinonakidza pano kutara kuziva kuti ndasvika kumba usachirega kufona cha usafone ndinichakufonera zvinokanganisa. Asi wako kuti unotobvunza kuti naiwe sha uchiri kupi sha uri kupi akauya manisana mumba zvinongoda. Handimona so ndida kuvafunga dzenyu kuti imimi thank you my chico. Handimona kuti imimi nyaya iyi guys munoiona sei yakapfupi namainga. Ini analysis yangu ndakupai iyo ndeyangu ini haisi yenyu ndeyangu ini analysis yandakupai. Anditika alright so fona itinzwe vanoda kufona mwana wangu apindura tandasa hanzi chiko right ndozoteerera ndapedza right. I don't know. Animaona saka fona iyi guys muti pamuono wenyu tida kufambidzana nenguva tida kufamba nenguva. Animaona tiriko handsome comedians chi pane comedian ndaura paya handsome comedians deep estate issues ndo zvandiri kutaura kuti he is a comedian but behind that comedian there's a human being. Mukatumu makatomtarisa moto unatoti pane something chisina kumira zvakanaka. Handimona vanhu asi they go through shit as well, they go through hell as well. Panto nema issues neti vafundisi vari kutoenda ngavatange vambonotora
Kavumba gare naye pasi. Handi panoda munhu asingamujaji anogara naye pasi kunyatso kutaura naye chinyatso kumudza nokuti achazobudisa zvinhu zvakawanda. Pane zvitori pozviye. Hello dear, how are you? I know, I'm good. Taura? Aiwa. Asata shikako. Tichiri kumbotaura yana babanga. Aiwa, ora ndozofona pane nyaya yatete nyika boss pane nyaya. Ora sharp. Hello Kola. Muri right. Ndiri right muri sei Kola? Inini andisitaura zvakawanda. Anti vana vakafupi ndikutaura nezvema-cultures nema-tribe. Anditi mamwe ma-cultures ekuMalawi nekuMozambique zvanalobhola izvara zveiti. And what they do, andinokona kuti mainga vakaenda nechi vakatora vana they belong kunani kuna mai. Even they say vakarambana, the children belong to nani kuna mai. They don't do like maybe dobola, kufika maroro, chichi. I'm just thinking also it could be that kuti kugara vakagara vese koko to them, because anti mumwe muMalawi and mumwe like Chewa tribe havazvisi lobola. Deva kwasingabvisi lobola naikola maingava izoreza issue yoyo. Aiwa ndikuti maybe andiri kuzvaona like maMalawians or Mozambican vamwe takakurira kupi takakurira kuZimbabwe but culture yedu ka tese inini ndatorwa ndwekupi ndwekuMalawi like a tribe yacho inosiyana like Chewa. You don't pay children, they belong kuna mai. Even let's say amai vedu kana vakadivorce, we go with the mother. Ndikuzvinzwisisa ipapa Kola. Nai question now zvandikubvunza ndechekuti mainga raised the point yekuti handina kubvisa kana tse. Handika kureva kuti zvinhu zvavaitoudza murume wavo mumba mavo. Andimaona. Zvinhu zvavaitoudza murume wavo achingoti ndichasota out. Meaning aitoziva kuti zviri important kunani? Kuna mainga. Aiwa, what I'm saying, because here mainga at the part of anova kupi ndewekuMozambique. So the Mozambique yacho maybe kana iri yekuduze nekuMalawi. I'm just saying, and now even isusu takakurira kuZimbabwe, we can say, oh yes, we need to do the lobola. Maybe my parents are when they were still alive and did it. Because I'm just imagining 20 years. Even iwe wemukadzi uchigara uchizoti you somewhere along the line unogona kuibata mari kuti iyi itaenda kumba kwedu whether you like it or not. Ndikuona vanhu vakawanda vari kuti vanhu vakuMalawi kuno vari kuita disagree nemi kuti tiri chakataura maridzi but tinotororwa. No, it depends kuti vanobva kupi. Machewa kana uri Machewa they don't. Pane atonyora kuti isusu tiri Machewa iyoyo chaiyo. Pane atonyora kuti isusu tiri Machewa but lobola inobviswa. I don't know. Yeah, that's why Chidaro Chiti. Even the Chewa, I know like what I'm doing my tribe. I come from Chewa. So you get mahara so call like Wamuri. No, in a number I'm just saying, I dagarora, they come allow. That's what I'm saying. Even though dagarora, not with dagarora, South Africa, but other end of Pavamuta, no, you can just give us a token to say thank you. I did it. That's what I'm saying. She should have, if Kanazuri is also, unabata the wemkat, to be honest, this is made. Mari Uchi poor. Unabata no, token you change this Zimbabwe, even though Vasingadi Rora. But I say thank you to appreciate. Okay. I want to say maita basa Kola, thank you nemuono wenu. Maita ba hands na Kola pamwe pada be kwa kurorwi saka pamwe kwavo saka anogorora sei kana kwavo kusingarorwi. That can be another nikikiri. It can be a point as well. Hanimaona hatizivi edu ndikudzosera makola zakachita yakufona. Hello Kola, I'm returning the yes Kola. I'm good. Inini ndinoda kungotaura zvangu few points panyaya yamainga nakapfupi. Chekutanga kuti chimwe chinhu chandakaona pavakadzi. Unogona kufungwa kuti mainga vangu vamuva on nguvai. Mainga pamwe vakarwadziwa vakachema vakaita heartbreak vakahila varimo mumba.
vakatozobuda vatova ready to move on, either vakamuvhira on vachiri umomo o vakamuvha on vabuda, but vakadzi vanogona kuzviita kuti anotogara newakakuramba kudhara achitoronga exit plan zvoti akabuda akasvika akaita boyfriend vanhu tinoshamisika kuti anga amuvha ngonu nguvai, anga ahila nguvai, so munhu akatohila zvake arimo. Then the other panyaya yehure chamainga, ini ndinoti pamwe vakadzi vazhinji vasiri kumira namainga vari kuti kweiwe mainga wasiya wako boyfriend wakunowira mumarriage yomumwe munhu wauri kuziva kuti ane mukadzi wake, because kazhinji understanding yedu ndeyekuti munhu anonzi ahura uri kunatsohura nemurume o nemukadzi wemunhu wauri kunyatsoziva kuti ane munhu wake, unless kana tiri kuti baba pamwe kuda vane muchato havo unobvumidza vakadzi vakawanda. Saka kozi ndiri kushaya kufunga kuti hama idziri dzakanyatsokwana kasheka chedu kuti munobva maindotisirwa mukadzi mumwe mese mugozvitambira, unless kuna uri murume anga aine mukadzi wevakadzi vakawanda, sinzi muchato ichisiyana siyana, pamwe tinogona kuti kudawo, but hama dzevarume hadzina kukamba nadzo, ndapedza ndisinei. Thank you very much. Right. Taurai tinzwe guys, fonai tinzwe kana mapedza apa tipinde mune imwe inotevera. Kana mune zvekutaura fonai tinzwe. Fonai mutaure kana mune zvekutaura. Tusere koi mistake kumale ipapo. That's where the mistake was. Hanibona. My God, no teacher kaitika kuti vakafanisa sei. Zvemunhu wavo vachitaurirei. Zvemunhu wavo vachitaurirei. Sure. Alright, vanenge vasingasadai. Zvemunhu wavo vachitaurirei. Ungotara guma kutaura nyaya yavo kuramba kwakaita zvemunhu wavo murega kuchitaura. Vakabvata zvemunhu wavo. Imagine it right now munhu iyeye kana akateerera. Kana kuti mukadzi womunhu iyeye akaona pamwe idavhii ozoziva kuti ndimaiga mangwana anenge ari kwaola, ari kupinda kwaola, anoendawo kwaola. Hanzi achisi aiwa isi skiti ya, that's not a skit, that's not a skit. Hello kola? Right. Fona vanofona guys tione, vanofona fona itione. Vanofona fona itione. Mukadzi akazoona mangwana kana akatarisa akazoona mangwana akati yavaitotaura ku achadzoka achaendawo kwaola. Saka nyaya yacho zvacho. Amen. Hello kola? Kola? Hello. Yes, muri sei? Muri sei? Mushe. Sisimelika. It's very common zvinhu zvekuti munhu anototiza murume wake because ahura achienda kune mumwe munhu kuti aite small house. Okay. It's common and I'm not saying kuti zviri right, but it's very common. Vakadzi vanozviita izvozvo. Uri kunetsana nemurume wako mumba uchiti wazoita magirlfriend wazoita sei, but then achibuda ipapo apenda unoita a second wife. You know? That's it. Ndozvandiri kuda kungotaura kuti tingangoblema hedu mai amini kuti mainga ipapo vakakanganisa. Kukanganisa chaiko kwavakaita ikoko. Dai vaida zvavo kugadzirisa imba yavo, dai vakaenda vakanozotsvagira munhu ari single. Because kuenda kwavakaita ivo vakuenda kune munhu wechitu, what is she saying? Dai vakazvitsvagira munhu wavo zvavo asinei nemumwe mukadzi, because as it is vakuenda kunoshungurudza mumwe mukadzi. And nematauriro avaiita nezuro you can see kuti mukadzi uyu aripo mumba, she doesn't even have a clue. Ivo vakatointroducedwa kudhara nehama dzacho, vakutozikana zvangomirira kuti vaende vanoita sei, vanopisirwa whatever zvavari kuda kupisirwa. So yeah, it's really a shame zvavakaita izvozvo. Hazvinyatsoite. Dai vakangozvibvira avo vakanozvitsvagira murume wavo asinei nemumwe munhu. Because ezvinezvi zvavari vakutoshungurudza mumwe mukadzi, but ivo kwavari havasi kuzviona zviine problem. Saka ndozvanga ndichida kutauro hangu. Aiwa, tiri kuzvinzwa kukola. Thank you very much. Kwanzi nemumwe kola ari mucomment section, mwimi sisimeni makagara mari akati makabisigwa. Ivo unofungei? Zvauri kufunga izvozvo ndochokwadi ichocho chauri kufunga. Kuti ndakagara mahara here kana ndakabisigwa. Zvauri kufunga izvozvo ndochokwadi kola. Zvauri kufunga izvozvo ndochokwadi. Ndakupindura ka? Are you answered, Kola? Are you answered? Hello, Kola?
Hello, Makadini. Right, Murise. Right. I just wanted to give my 2 cents panyaya menga. Ndangandida kuti vanhu chavasingazive ndechekuti mumarriage kazhinji I think mukateereresa interview yamainga vakataura kuti pane time yavakamuvha vachinorara mumba mevana vachiti Kafupi akauyawo vafugura achivanetsa achivadii. Munoziva kuti mukadzi anogona kugara mumba but akabuda kudhaya. Saka I don't think kuti situation yamainga is just a situation izvi kutaurika izvinezvi, but I think she prepared mwoyo wavo mbijana and she actually prepared an exit plan and everything zvaiitika mbijana mwoyo haungobudi kawani. I'm saying this because I'm one of those and amainga ari kutoitawo exit plan yangu. All right. Thank you very much, Kola. Thank you. Mira wakadaro Kola. Yeah. Mira wakadaro. Right. Imi varume vakatesa comment chela muri kuzvinzwa. Muri kuzvinzwa ka? That in everything that happens there's a lesson to learn. Manzwa kuti kudina Kola. Kwanzi tinogona kuve ndakatorwadziwa heartbreak ndiripo ikasvika pakupora. Thank you Nyasha Mtombe, thank you my love. Ikasvika pakupora heartbreak ndiripo ndikatenda kuita exit plan, move on ndiripo. Right. Imi varume vakatesa muri kuzvinzwa musatuke handi muri kuzvinzwa. Tiongororai pada iwe muri vokantarisa ugere nemukadzi ari kuita exit plan pamaugere nemukadzi ari kuita move on kana kuti akaita move on kudhara uri kungoti kumurwadzisa akatopora kudhara hacharwadziwi. Saka food for thought, ponder on this one. Musati mamhanya kunotukira nekudii. Imi varume vanodaidai vakadzi, this is the moment. Think twice. Think twice. My sister, the guy chinde panyaya my sister, what is going on kwauri? Teacher itika kuti uronge exit plan yako kuti ta move on uri pamunhu. What is going on? I don't want to get into the details ndichazoya nenyaya yangu inbox, but rather ndangotaura ndezvekuti kana mazoona mukadzi asvika pakuti marriage ndakusiya achibuda like zvaita mainga, it takes guts. 20 years is not a short time. And you know, I've been married in marriage mangu for exactly 20 years. So when I look at mainga, and the name calling that she's going through is not necessary. Because why? That woman has been through a lot. She soldiered on akazama zvikaram. Saka vanhu vazhinji vanogara just for the sake of society kuti vanhu vanozoti chii. Asi mukaona munhu asvika pasituation yasvika mainga yekuti asisina basa nemashoko evanhu, she just wants to be happy, she just wants to be free, ndinoyatsovanzwisisa. I'm just gonna plead to the nation of Zimbabwe, especially vanhukadzi, let's have a heart yekufunga kuti dai wanga uriwe mainga une murume anosvika paextent yekuti anouya kumba akamwa doro asingakupe mari, asingakubvisire mari, ozosvika paextent yekuti anodya magoo emwana. Iwimi ungada here smedi kuti mwana wenyu arorwe nemunhu wekuti anozopudza situation yekuti munhu adya magoo emwana. Ngatirei nemwoyo. Inini hangu handingadi asipaka 20 years cup. 20 years idzodzo, like I'm saying, what I'm saying sisimedi is kubuda mumbachi zvichirisi. Makore anofamba uchifunga kuti pamwe zvinhu zvichagadzirika, gore ratodarika, pamwe zvinhu zvichagadzirika, dzatoo 10 years, pamwe zvinhu zvichagadzirika, dzatoo 12. Mukaona nezera ramainga vasvika pakuti ndakutora vana, ndakubuda ndakuenda, hapana mukadzi anoda kunzi imba yake yakaparara. But mukaona vasvika pasituation iyoyo, zivai kuti there's a lot behind. Okay. No, thank you very much, Kola. Ewa tikunzwa, tirimunzeve, adzirimi. Thank you very much, Kola. Thank you. I see a lot of people agreeing with you. Thank you very much, Kola. Right. The Kola vaya nemo muono wakasiyana. Muono tatapa diaries. Muono ne muono wake. Kola waka ne muono wakuti, come on guys, in the same situation, ndukutoronga exit plan yangu. Antika, mainga, vasiye, vakatita zvinhu vakatoona anzi mungada here kugara nemunhu anodya magoo, mungada kugara nemunhu adai chikushungurudza here asingakuvhaliwi ndimai ko varume muri kupi tokumbura kuti varume mumbofona vanhurume we know kuti you are watching muripo tikukuonai tokumbura kuti mumbofona tinzwe muono wenyu semapengero avaita zuro aya ndo mukana wenyu zveuyu tiuyai mutaure ka tinzwe pfungwa dzenyu. Right. Hello dear. Oh, hello. Yes, right.
ini nangu pamainga handisimbopedza nguva ndiri kungotaura kungoti saka ivo mainga poti iyo vanga kangoichengeta iri mumba vakachengeta dhodhi remwana ngumbira kuti baba vachauya uko. I think mainga vanga vaine ukaudzvino havo toka to be honest. Papoti apa ndo pandisiri kunyatsowirirana nawo apa. Papoti apa ndapata hapana kunyatsondijekera apa. Ndo zvangu zvandandichoda kungotaura pasi kuti aiwa papoti apa pakabhaisika. Okay, right. No, thank you very much. Papoti tiri kubvumirana chokwadi kuti pakabhaisika papoti. Thank you very much. Thank you. All right. Right. Papoti aiwa nyangwe daro kuti aiwa papoti pakabhaisika. Si vanhu vari kuita vachiwanda vari kufona. Anzi ndakarwadziwa sisimeli. It's true, I healed ndimo mumba imomo ndikazokanda joka rangu this year October ndemumwe uyu. Kwanzi ndakarwadziwa kubva 2024 ndimo vakazokanda joka ravo andika izvozvi andika muna October apa ndopakakanda joka ravo, right? Hey, saka majoka ari kukandwa mudzimba. Hey, nai guys, majoka zvamuri kukanda mudzimba umu, majoka muri kuzvifambisa sei? Majoka muri kuita sei guys? Hey. Hello, Kola. Hello, Sisman. Yes, Kola. What is it? Muche zviri sei? Ini ndinoda kuti Bana kubasha chibofona iyo na mbasha kizvo varume kuti kuti. Ana bafogi fona. Hello, Sisman. Yes, Kola tukuzwa itaurai. Alright, ndikuda kutaura pekuti kafupa kadya tsvina. Inini papo ndinoblema mainga nekuti kana munhu akadhakwa handitika anenge akatovharika kumeso. Ivo dai vakaziva kuti mwana aita puu vakabvisa puu vakarasa. Saka ipapo ndinoti mainga vane uyanga. Kafupa kabva kubva vakafungoti sadza 1 2. Panyaya mainga yekuita boyfriend nekuzotaura murume pabodcast kunyange mukatadzirana sei kunyange ukarwadza handisi kusapota kapfupi but sira pekuti ndibaba vevana vangu zvese zvekutaura kuti akadya dhodhi zvasina basa kuti akadya dhodhi nekuhura kuti unoita boyfriend. Yes, varume vanorwadza sisimele kazhinji unogara umba mwoyo wakatopera kudhara kana kubatwa unenge usisade kana sex unenge usisade nekuti murume anenge akatokubuda. Asi kana kakubuda chienda uko chitsvaga munhu asina munhu wake kwete kuti unoti unoenda pane munhu ane munhu. Ipapo ndoti chihure chinoitwa namenga nekuti vose mukadzi vainzwa kurwadza kwazvo vachitwa nababa nakapfupi asingauye kumba ari kumagirlfriend. Zvakangofanana naivo kuti iye tonde wavari kudanana naye ane mukadzi anonzwa sei seuri mukadziwo kuti murume wangu wandiri kudanana naye ane mukadzi wake. Chatoo chihure ichocho. Ndoda kupindura vari kuti tiri machewa havaroorwi. Machewa ndaakudhara yanga asingaroorwi. Isusu totobva kuMalawi. Mangu Mosken, tinoroorwa. Hello. Isusu tinotobva kuMalawi tinotoroorwa, takatoroorwa kutobvisirwa mombe nekuti kana tagara muZimbabwe tamazezuru hakuna munhu anonzi muchewa asingaroorwi. Okay. Right. Thank you very much, Kola. Maita basa. Hanzi sisi tinobva ikoko tinotoroorwa takazvarwa muZimbabwe. So we get married. Saka zvokuti hanzi izvo hatirogwi hakuna plus mainga vaifunga kutiwo vabisewo poti nguva iripo. Kola hello, pane murume ari kufona. So ndati Kola vakandona vanhu vanetsa murume. Ndiri kufotora hanzvadzi Temba. I'm calling you back. Taura heni my sister. Taura hako my sister. Alright. Ndikunyatsooti hangu amainga ava nedrama chairo chairo. Wabva kumereji doshinya inorwadza kudaro. Pasina kana 10 months wakuda kutonopinda futi mumereji. Saka zvimwe zvinhu zvavari kutaura madrama chaizvo. Kosi kana wakanyatsorwadziswa chaikoka ukaona munhu anoti ada kukuroora unotiza neupenyu hwako kosi unenge uchinyatsofunga kuti ndodzokerazve here kujeri randakabva riri. Vane madrama amainga. Right. Thank you very much, Kola. Hanzi inenge wabva mumereji yavari kutaura kuti yairwadza kudaro hapana kana nguva 10 months watopinda muneimwe iwe wakagwadziwa makore ese aya. Ane point though, she's got a point. And then obva watomhanya kuti ndakutonopinda muneimwe mereji kwanzi paita kaudrama. Ndikolava ndikanyimbofanira hanzvadzi Timbo muono wavo kuti vanochichii.
Hello, Mary. Hello, my brother. How are you? Good, thanks. Yes. Questions can go. Yeah. To be honest, life yemunhu anodhakwa inokumbwa. Isusu we raised emakunze kuparisana yakuuya kubva waita 3 wasina mbosvika kumusha. Mai waida supu vachirikitira. Unonzwa kuti upenyu hwemurume anodhakwa munhu pane kudhakwa kwokuti nditori nemawitness ekuti akambopuwa mota nawiki now akaita accident akanza kupuwa mota akazotadza kuipurwa that day nekuti anga adhakwa futi. Wachanyanya kuda maningi zvakanyanya kudini chiiko nene wacho wakapfupi ende mune muchiri mumba here mekuti hambosi munongogara muri mekudhakwa love chaiyo munosisira and we know kuti maresults ehwahwa vanhu vanogara vachirowana chete. So I think for kuti wabude pachena apfupi undokufumurapwa zvino munozwa network yavo muzonawo mabreak twese wanofumura twese. So sure nyaya yekudhakwa vanhu vanohumwa hwahwa tese tinohumwa asi haiti unenge uchiti muri kuendepi direction yacho muri kuendepi sababa wewanawo kuti muri kuendepi muka vanhu kusati zuva risati rabuda wotsoka vanhu varara unodhakwa chete hauna kana nyaya yehwani yaunogona kutogari vana vakapfupi vakati tanga kuekta madhirama tiri vana vadiki they were supposed to know kuti wangasingafani kuita kudhoni wamota dzeurombwa dzana apo wamota wese more problems network yenyanga dziri kunetsa network inoita kunetsa network yenyu hamugoni kumira pane network. Okay, ndandiri kuti mota idzodzi dzavanotambira idzi mota idzi hadzina kuchena nekuti wese munhu atambira mota mukatarisa wese vanhu vakatambira mota hakuna right. Vamwe vazhinji vakafa vamwe vakutoita kunge wanopenga mukatarisa zvino behavior inoitwa nanavanavo macheso haichaiti kunge wavarume vakuru nenyaya yemota idzodzidzi. Saka ivo varesponsible zvehwahwa imwa hwahwa uchiuya uchizaura chete ndizvozvo madhayaris taenda kumota kwai mota idzi hadzina kuchena idzo mota idzodzi dzavanodai kumanyira chipfuwa kwai vamwe vari kuva nemotikari izvozvi vari kupenga vamwe vane motikari vakatofa kwai tiri amheni zvazviri kutaurwa kuti pamota apa paita nyaya dzemota manzwa vakazvavataura mota idzi kwanzi dzine nyaya behind right. Pane vanga vachifona but vanga vachifana nemadirect line kationa. All right. Hello, Kola. Sismele ndauya futhi. Yes. Ko baba anti ndauya futhi. Anti pane vana apa vana vanozororwa vasikana lavakati vakhuluma. Anti vana vanenge vakutuka kuti mai venyu vaichengeta pfuya baba venyu mune utsvina hwamai and vana vakabhuliwa nevamwe vanhu because vana vemacelebrate and zvavaitaura sometimes like what the other caller said you have to kuti ukanyeni kuti I have to stop here kuitira chii kuitira vana ivo vari two. Of course mai nababa havachadanani but vana mainsult havachawaona even vasikana vakarohwa handi varume vanenge vachivatuka nezvozvo kuti baba venyu vakadya puu mai venyu vanga vane utsvina kuzvidzwa saka sometimes as isusu maparents sometimes especially kana pane vana let's also think for vana kuti okay vana vaya musociety vanenge vachitukwa because of mai nababa ivo maparents vakamove on nelife yavo
Aiwa, tinotenda caller. Thank you very much. Right. Caller, hello. Makati nsisimeni Ndiri raiturise yako. tirino adaida kuisa present dzangu ndichiendawo kuna baba ndinoti kutakwa mboko akuiti kumwa doro hakuna kuipa but zvaunozoita after wamwa matters most. Toenda futi zvakadaro imistake kayavo yatiri kumaka. Toenda futi kuna mainga ndoona sekuti vanenge vakaregedza zvichienderera kusvikira pakuzoti navo futi tikada kuita saka navo futi vakazotoita make it worse. Why ndiri kudaro? Because vakazotaura painterview vachiti vakazosvika vakutomwa doro, which means vadoo kumwa doro. Handiti vachiti zvakandipusha kuti ndisvike pakumwa doro. Papa inini ndinoona sekuti pane something chisiri kumeka sense like ndinoona sekuti vanenge vakarongawo vachida kususa makuwachisa vakasetawo munhu akadhakwa kuti vazotora vhidhiyo wai vakagara vanaro vhidhiyo pakadyiwa pupu pamwe ndere last year kana ndere gore ripi ameno but vakangorichengeta. Ndinoona sekuti somewhere mune kasetup papupa pane kuti shuwa vobva vangotora pupu pakudya yemwana but zvinenge zvine kasetup ende vanenge vaiziva munhu pupu here kole usingamanikidzwi. Hakuna setup yakadaro yekugadzirwa pupu apo kopinda wonzi nokuti wakadhakwa chidla pupu. Apa I disagree. Kutongosiyiwa pavachiita sekuti vari kutongodzingara vongokandiwa nevana vongosiya vachibata kunge vofunga sekuti sadza risiri sadza. Tizive tinoraitikola. Alright, aiwa tinotenda. Thank you very much. Apa setup zvapapana vakati waradola ingaye wabvuma ndakadla. Ogana mbotaura setup kana kuti anoti ndakadla zvirinani kudla pupu yemwana wangu pane kuzviuraya. Ndozvataura. Saka kudla hake wakadla willingly. Aida noprova point ndiye. Handina kuiona hangu post kana zvakadaro saka ndandiri kurong side. Kana adaro ndasina hangu kuiona post. Saka mubrain saka mune error mubrain dzavo. Right. Thank you very much. Tore vamwe fast tipinde mune imwe nyaya inotevera. Hello Kola. Kola nandiri kudairai bheka muchafoni right. Kana pasina kufona guys tipinde munyaya chipiri because ndataura kuti 1 hour yati 18 past 8. Saka that means ndichatobva pana 9:30 tichipinda pane imwe. Hello Kola. Hello sis Mary. Yes Kola muri sei? Ndiri bwangu muri sei? Inini ndiri kuona kuti pane nyaya panyaya yamainga. Number 1 nyaya yangu iri pakuti mainga vakati mufoni mavo foni yavakapa mwana ndo yakanga ine V11 which means video repupu ranga riri kune foni iyo sei video rakazosara uku. Saka ndikuona kunge nyaya iyi ndeyekunyeba yekuti V11 rakasara mufoni. V11 aiwa V11 ratari aiwa V11 riripo kuti vanga vakungonyepera V11 riripo Kola mudiwa hudhu ataridzwa video rakapfupa chila pupu. Aiwa ina handisi kurambana nazvo zve-V11 pandiri kuti mainga vari kunyeba panyaya yekuti foni vakasiya mameseji avo ekutaura neboyfriend yavo pafoni yavakapa mwana because why video rakazosara kufoni nyowani vachipa mwana foni yanga isina video kureva kuti mainga zvekuti V11 ravo rakabatwa kufoni yemwana ndezvekunyeba. V11 ravo rakabatwa mufoni yavo ndomanga mune video because video vakazosara naro sei uko vanga vachifoni vakapa mwana. Okay, aiwa tisikunzwa dziri munzeve Kola. Pamwe ndizvo zvatizivewo kungawo mutaura muono wedu. Ina hangu kuona kwangu ndoona hangu kuti mainga mameseji chaiwo vakabatirwa fair because dai vanga vakachinja foni dai video repupu raisarira kufoni kurisina mbogara razosarira kufoni yavanayo nyowani. Alright, aiwa panondika Kola. Thank you very much Kola. Rigaitipe vamwe mukana tiwane kufambira mberi. Thank you very much Kola.
right, regaitone cause actually I want this. Right. Right, guys, I think regaitipinde panyaya imwe yechipiri. Panyaya yedu yepiri, guys, ndiyo yadai kunetsa iri kutenderera yavatete vakuru yavatete handika vatete vedu vane mari ndoti chichiko nechichana chedu chikomana ichi 40-year-old teenager ichi andimuona nechimusikana ichimwe chechidiki ichi yese jani chechidiki ichi taona maona mese ini live handina kutopedza kuiona because ndatozoiona after yatoitika asi handifungi kuti chichirikona tiyabviswa I don't know because ndamaiona partly handimona kwokuti chinzanzi vanhu vakuno hanzi mureuita ndazadii betoni mwana wangu aisa audio kwaivudiko atipowa audio pakunatandasa kwaichi kunatandasa Manganya na for course. I told this cover to the life. akuno kuzana dawa kuita live asiwapinda live tandasha alright sezogona after My life is also. alright saka nyaya yatinoda kutaura guys inyaya yavatete handisika tete maishondi nemukomana nemusikana wechidiki uchu handisika guys sezvatinongoziva kuti tete ava vakuru vanga vakarogwa hatizozivi zvemarriage guys kuti vanhu vanenge vakabvisirana mari kana vanenge vasina because vamwe kutogara va20 years pasinawo zviripo handimoona techingotiwo murume wangu pasina hatihozivi ivo ndo vanoziva hanzi vanga vachigara nemurume uyu before ndoda kupa history kune vasingazivi before tete vakuru vaigara nemurume uyu handika vachigara naye vakazobuda mundofunga mavhidhiyo munomaziva ziri paintaneti apa handi vakazobuda tete vachichema vachiti vabetrayiwa ne40-year-old teenager nemukadzi nechisikana chichidiki ichi by then mukadzi uyu chachisikana chimwana chidikidiki panguva iyoyo anomaona vachiti vabetrayiwa vakadii vakauya kuzouya kuuk pai vakazodini asi tete vakuru vasenge vadzokerana nani ne48 teenager yavo iyi vanga vadzokerana nayo vogarisana tete kunzwa kwati kuita tete vakuru vanenge vano kunzi vatora nepamuviri handimoona pe40-year-old teenager asi zvichitiko chaitika nhasi hanzi dziva vanga vakaroora good hanzi vanga vakaroora kureva kuti vanga vakaroora mukadzi anga ari murume wake so kureva pane vanhu vakonfema saka vavakaroorwa na40-year-old teenager handika 40-year-old teenager akabva sezvinoita vamwe varume vakasiya vakanotsvaga chii vakanotsvaga uyu wechidiki uyu vakarwadzisa tete ava handika tete vakaita move on after a long struggle hanzi vakaita move on vaita move on iye akati angatowana munhu wake uyu akaitawo move on asi iye nemunhu wake uyu vakazosiyana pane mwana kapi handika vakazosiyana vasiyana zvino zvatisvitsa pano nhasi handika kunonzi musikana inanzi nezvendinyatsozvizwisisa musikana uyu wemukadzi wechidiki uyu wazoida achida kunotora mwana kwemwana moti mwana akanga aenda kuna baba wake here kana zvanga zvakafamba sei hameno kuda achida kunotora mwana here kundobva vasvika pakudii pakunonetsana vari kuya achiti ndipe mwana wangu handimaona vachinetsana kudaro uyu akati mwana wangu awanzwa odrop ndofuka zvimwe mazongoona nemasitudio anga aripo guys asi pane chandisina kufara nacho chaita kuti ndiuye kuzotaura live ino iyi nditaure nezvenyaya iyi palive guys ini ndinowa kugwadziwa ndendivhara dhoero bhozi dzokupinza mhepo ndowagwadziwa guys kana varimbo vachitita mabhora kudai kuita mabhora nevarume ndinowa kugwadziwa guys handi munoona mukatarisa nyaya yese yakaichitika guys handika uyu mukomana uchu angachiti information yese guys kamwana kechidiki ndiyadhiyo noyahapengi guys zvinhu zviya haisi ai handimuona zvinhu zviya zvamareal chats akanga aitumirwa nani nasutana handimuona so inini sutana akutira chokwadi guys I am not happy kuitisa vakadzi tete vakuru havane genuine love ane genuine love kune munhu wake uyu handimaona kutaura chokwadi pamberi pamwari guys olinde anoda munhu wake uyu
anoda munhu wake uyu zvekutodaro, and we all know it. Totozviziva kubva kudhara. Hanimona zvimwe zvaitika zvakanga rebound but munhu wake wabende uyu, and then munhu waunenge uchiti munhu anga ari murume wako kakuroora, munhu wokuonderana naye, then boom ndiye ari kunonyeya. Andika vakasiyana asi yakavarabanisa, vakasiyana vega pache zvavo. Handimona uyu sitana uyu naDion uyu vakasiyana vega pache zvavo, vasiyana. Akadzokera kune mukadzi mukuru, handi akati ndadzoka mukadzi mukuru ndakuda mukadzi wangu. Handika vamene zvavakataura nekoko kukawirirana. Handimona vawirirana kudaro, haadi mungati mabharanzi yesu vawirirana kudaro. Handimona machatsi andigwadza guys, kana ndagwadziwa ndasingagwadziwa nemachatsi vasikana, kuti varume vanoti zviya hauseki. Ukaona pane mukadzi ari kuseka kuti Olinda akaura nekuda kwemachatsi ari kubudaya guys, think again, seka usina murume, because muri kuona iri kutabwa Olinda iyi, unogona kuitabwa uri mumba imomo uchifunga kuti wangwara. Guys, varume havana kana basa nokuti unoenda kora kadai so. Varume ndio vanhu vasina kana basa kuti wakaita sei kana kuti une mari yakaita sei. Murume anokuchinyira wakadaro. Shua naiwe taita izvo, sorry tai naiwe stana, unoziva here kuti life yauri kutogara iyoyo mumba imomo kune varume vakonoda kutoigarawo life iyoyo, kune varume vakonoda kutoigarawo life iyoyo vari mudzimba. Wakanga wawana kwagara kana usina love nemunhu, buda hako. Ende iwe osi please pane my video audio ungachiti bati unogona chinikiretina kuti unoda kubuda, rega abude my sister. If he wants to go, let him go. You cannot be threatened nemunhu achitaura kuti ndobuda uvoti spamsoroi ndobuda sorry henyu. No ndikumira pachokwadi ndakazvimirira chekucheko. I know you love this guy to the core. I know you love your husband kushava moyo, but if he keeps on threatening you every day, kuti ndobuda yobva mukuberekero zvabuda paaudio baka uchiti achinokuberekero every time one ndokuberekero every time achikuthreatena kuti kana ukangodai ndikuya kuzorana nemukadzi ndazorana nemukadzi, I beg I swear mumba imomo, and then let him go. He does not deserve you. Let him go. Guys, you can do without. You can do without a man in your life. Hati murukuzwa. Nokuti kuitiswa chekutanga machatsi akachibudiswa naDion. Urikunyatsa kutoona chokwadi kuti akutobva kuna stana achiitwa kuna Dion. Ndiye ari kukombidza zvokuti kamba make everything. Ndiye kuzvitora chinisa kuna uyu kuna kuti at some point vanhu vanodlanana. Vanotodlana mvura payakerera napo inoendera napo. Kudlana vari kudlana ndotokuudzai. Atisi vanhu vakuru tinozviziva vanotodlanana. Handimona ndosaka chita manikirese kuita video yakaona antika ekuti arikutokudza kuti unoda ningira unotaridza kubuda ndikadibude chinde unotaridza kundirisa budze mwana ndizodai. Handiona unoita kunge akatikanda mathreats ekuti ndikabva pauri iwoyo miserable. No my sister, no. I want to tell you the truth, my sister. You are being used by this guy. You are being. I said but I am just telling you this as an elder sister. You are 42, if I'm not mistaken. I think 5 years. 5 good years. Right? So this guy is using you, my sister, for Maria unayo. Shishoma zvaunazvo izvozvo zvishoma izvozvo. Ari kuyusira izvozvo. Murudo chero chairo pane comment ndinoda kutomusiya mukadzi chero achitaura kuti idya bhegi iwewe. Can you not see kuti vari kuningirira vari kukuvana vari kutaurirana. These people vari kutaurirana kuseri. Olinda, leave this, my sister. Leave this. You have been through a lot. We have all seen that. You have been through hell, through shit. You cannot keep on. You have your own flaws, yes. But as it is right now, guys,
Guys, murume fear men. Varume vanotyisa guys, varume vanotyisa. Zvine pale kudeka mukune munhu anotagwera kuti bharadzi riri kutano izuku. Guys, uri kuzoona point message yakadaro zvinorwadza. Mukomana waye hachinji. Mukomana waye ari kuda bag. He is in your life to secure a bag. Olinda, my sister, sit down and reflect. You've got zvako zvokuti iwewe zvinokukwanira uri one. Atika unazvo one. Zvokukwanira wewe nemhuri yako unazvo one. Wakachengeta vana vako wega uri one. You have made yourself kusvika pauri papo whether uri millionaire or not uri papi pauri we don't know handivazvona. But chiza chinhu one atika varume ava mari haitenge murume. Men, they do not stay even if unogona kushandisirwa mari iyoyo vasingakude. Mari haite kuti munhu akude. Handi muri kunzwa? Kunaka kuite kuti munhu akude. Guys, kune vakadzi zvibage zvakaita zviporotoringo zvipotoriko vari mudzimba vagere zvakanaka vekuti mukadzi ati tine murume wanga uri tinovarambira asi chokwadi varume vanenge vasingahuri varimo mumba imomo. Handimaona murume haana basa nazvo kuti wakaita sei kana kuti wakadika. Guys, varume ava vane hutsinye. Vane hutsinye varume ava. Vane hutsinye. Guys, ndakwadziwa kutoita kusetsera kuti ukatodai so kana ndobuda iyo vati sorry handakakumbira ruregerere kwanzi inda unokumbira Dion ruregerero. Guys, ndagwadziwa inda unokumbira Dion ruregerero kana uchida kuti panake ende zvechokwadi wakaenda kunokumbira ruregerero. Mamona machadzima achikumbira ruregerero kuti sorry hako zvikazodai achikumbira ruregerero. You are a good person. Kuita kunyengerera Dion nekuda kuti kuti murume anozodzokera. If I don't do this, saka uya anogwasa kudzokera bheka kana vachidza nemukadzi uyu vanopesera vazodzokerana. Vakadzokerana ndinonyara. No, my sister. No. You can do better than this. You can do better than this. Hazvina kunyatsondifadza zvandaona pamachati aya nemaaudio aya hazvina kunyatsokunima vhidhiyo aya hazvina kundifadza. Murume wako akarekodha akakurekodha. Your husband recorded you. Your husband recorded you muri tumotikari akanipa ex-wife the video. Ndikakurekodha muri tu asina kumupa ringade risina kulika. Because kana chinhu chitamiswa ivi rabuda mufoni patorwa foni password yefoni anenge aiwana kupi. Video akatotumirwa video Dion yayanastana. Husband inokurekodha. What kind of a man recorded you? Records you? What kind of a man records his own wife? Akantora hanzi ndoda kurikanda pa social media. Guys, handi machinzwa. Ndoda kurikanda pa social media. Akarekodha achitoziva kuti at some point arikuda kukanda this video pa social media. My sister, I'm not your enemy. I'm just here as a content sister because ndapatikana. Antika, you don't deserve that. That kind of embarrassment, that kind of shit, that kind of, you don't deserve it. You deserve better. You deserve better. Whatever it is, I'm just saying the truth. But I'm just saying the truth because I am a content sister. Antika, that video, not only the videos, what about the chats? What about the chats? What I cannot come here for the sake of peace. What about the chats? The message that kept on going, Dion, what do you say about them? What do you say about them? How do you feel which is what ex without it? I can't talk about just to secure a bag. Can I find any minimum roles and look at it? Could I put other information? Yan to Ziva. She's got information yan to Ziva. Guys, don't make a mistake. Only that they might not tell them at Gasha Yukurovana. They might go to Kansana Munus. Because right now, Chukusansa only than Ation, Achukusansai, Mangana is going to do that again to somebody else. This time, it's only shitty number one. Don't choke on. It's Rangustanaway. It's Rangustanaway. Honeymoon, he is very manipulative. Until I kind of know. Kare kwarini mafana nochinja vanhu vaiva vakasiyana zvamakore amangani rini
imi mamunzwa uyatira kwanzi machati ayo iAI imoti ndezvakare ataura ega kuti chero kaburitsa machati ndeAI kureva kuti AI ndeyarini ishi zikachina sei brain guys famwe let's use brains AI ndeyarini AI ndeyarini iye sana pindura kuti anzi machero kaburitsa maAI machati akubika neAI kureva kuti machati ndeyamanje manje zvapana madetsi but ndezvamanje manje AI ndezvamanje manje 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 AI yakauya manje manje pa AI ichuya vanga vakasiyana zvarini no guys no Linda deserves better. Linda is a hard worker. She works, that woman. She doesn't need all this drama. She doesn't need all this drama. Instead of go to work. Go to work. Come and join us for Kokuma.com. You are in the UK, go to .com. You are no longer a musician, right? Wakapera. How is a musician? You used to be an artist, but not anymore. Kuna wafana wakauya wakata take over. Wakapinda, right? Wananisha tia wakapinda wanasendi flow. Wafana wakakurubuda. Hamusina. Bariko wana young Gemini wariko wakuta ama hip hop. How is a artist? And it so ukatopiwa our generation kuti uri legend. You are no longer a artist background. And it come and join us. You are in the UK. Go to .com. Go to Domke. And then do supported living. Go to warehouses. Unoshanda. Chako chemani umbotenga ochingwa mumba imomo. Kwende ungofuma chingwa chagatswa patembo kudai. Uchigarira kuhla. Ayi wakajuice kuda muna isi mosha. Kuda muna isi mosha. Asi murume uyu ngachita better. Andi kana pari kudiwa pari kutedza kuti ndokudai. Handika ndokudai baba ndikukuda. Ari kutedza kuti anoda ndomuda anomuda nemwe wake sandi. Ngachitawo zviri nani. Kwete kutsiretera munhu kupopotera munhu utomutsera uchidla munhu. Uchidla munhu we all know kuti ari kudla ndiye ari kudla. We all know. I said okay sides guys. We all know. Haisi mosha kuda munhu ka asi ngachinda zvona kizere zvoshi kamukaya chogera kebasa a build a life vobatsira nekadzi wakati ndizvo utotonga kunzibvisa mapost ebvisa but ajoni maposta zere kwacho kwamuri kuti kupi ku TikTok mazere mati mapost asi yawo dzibvisa. Come on guys, she loves the guy indozviziva, no doubt about that. And zviriko guys kuti ningochida munhu chaiko hanimona hanziwe akaona rakare rekuti legend mpo ndera legend rakudhara hanimona ari kuita kuti vanhu ava varwe hanimuri kuda stana ari kugusanisa Dion naOlinda ndo pandiri kundibata guys vakadzi until when tichirwisaniswa nevanhurume kusvika rini tichirwisaniswa nevanhurume guys and we allow it. Rova naimeka vanhukadzi nedzimwe nyaya gwirai mawigi gwirai makuhwa kwete kugwisaniswa nemunhurume. Maona here zvandaona guys kuti panga pachitika drama ise pavidhio pandaona papachandaona pavidhio yakachipesai stara kuti zii kana kumira angasinozuti womira saidi ripi oenda saidi rabebi mama here kana kuti oenda saidi remukadzi angasi kutoziva kuti ungati hapo nevhokal nesere ungati hapo kutozati atoni confused kuti ndoenda ukwere uku ende kambenedza kuona kuti pane inotambika pakati pake nasanaka Desi yanga ichitaurika yaka guys check body language yevakadzi unopedza na sports check body language yevakadzi. Olinda, do not fight this Dion. Olinda, lega vega upedzera nevati true, don't get involved. My sister, take this advice. I know so and stuff, but do not fight with Dion. Let Stana apedzera na Dion because mangwana tsara chokwadika unogwa hondo unonyara mukatunza kuti vari vese achida kuprovera point Dion yo ukaza kuti vatori vese izvozvo iwe unenge wabuda papublic kusara kuti haafi akadzukako zii zvako step aside, let them fight their battles vari true.
mira kure. Enda munhu achiti kuna Jennifer Radho, step aside, mira kure. Kana pane nyaya dzekuitika pauya dei apedzera naDesmond wacho, mwana wangu iwewo mira kure. Ukungokerawo drama kudai. Don't get involved, my sister. Oh, dei uchimbozvinona nyaya dzipano padhariso dzinokudubuka sei waidzidza zvakawanda. Mangwana unozovhunduka patita zvimwe zvihombe uchinza kuti Dion yateve nemimba imwe ukavhunduka. Kana atodzokera mukomana uyu kwai pane audio pane message handisi kutoda zvekugara kunene, I want to come home. Nezvo zvangu zvikangonaka, I'm coming back home. Pane chat rakadaro riripo. Ndinoti mechata manje pangatove kunapo. I'm coming back home kuno kwanditode ndine zvokuita nezvake. Uyu akati ngogara kana utore mari. Pamachats guys. Imagine, zvinobhowa sei kuti murume wakati kachikunyaya negirlfriend kana kuti neex yako. Zvinobhowa sei? Kuti unongochinyaya nemurume wako achikunyaya negirlfriend guys, zvinorwadza sei? Iwe chitsva kumitra everything, uchitenga manebhu uchimitra everything and everything. And subscription fee, arubadra subscription fee, guys. That's not fair. That's not fair. That's not fair. Olinda's just in love. Olinda loves that guy. Apana subscription fee, murudo. And when you are in love, guys, you can do anything for your man, right? But the man, is he reciprocating that love, or ari kutoita zvaanoda achitokuita ungebenzi? Ndo pane nyaya yangu ipapo. Is he accepting that love yari kupiwa and appreciating this person? Kana zvanotomuita munhu asina kukwana. Handina kunyatsa kubatikana zvakanaka nemukazi because tirimo mudzimba, guys. Tirimo mudzimba. Handingafili zvibowo kusangana nemachatsika and then ndotoziva kuti kune ex kueneka chitokanda machatsa zvinhu zvati zviri kuitika mumba, guys. Vakadzi vakawanda nemudzimba, you know this. You know this, guys. Kamukomana kake akachengeteka, kamurume kake katove kamudhara kosi kazera kangu kaya, tine zera rimwe. Maitiro anoita haasiriyo, guys. Maitiro anoita haasiriyo. Matiro anoita haasiriyo, kutaura chokwadi. I pray kuti Olinda will just, open one day mwari vangomuzarira akarara so. Ngirozi dzake dzingomupenyera so. Handizivi. Kana kuti vangomuprotectawo zvavo. Handimaona. Because honestly speaking, inonzi married to your enemy. Ndakamboita video ye-married to your enemy. Muchirikuziva. Ndakamboita video ye-married to your enemy. Kuti guys, you can be married to your enemy. Isingadi kuona progress yako. Iri papa kukudestroya. Iri muconvention newe. Ndakamboita video ye-married to your enemy. Inonzi married to your enemy. Anogona kupitenda zvekuita strong Olinda right now, but pane paanenge achizosvigaya ari ega. Hanimaona. Kuti Pati akapurisa zvakati zvichatongomutraumatiza ndochokwadi, zvichatongomuheta. Achazengave ega kunyatsa tiregara kuti teenager uyo arikuna kudzima teenager. Hazvina kids izvi. Hazvina kids. Indarwadziwa pakutobudisa video yakarekodha ega. I'm recording this video. Yabuda kumastituko say, how did the video ended up in the streets? How? How did the video ended up in the streets? Yet he bank about 2 months. We actually record. In fact, yes, number of better drama said they are so good already. As not by life. They are so good already. As not by life. Kutara chokwadi. Anyway, for the matter you guys for night. Fona itiwe mfungwa dzenyu. Fona ndandikuudziswa kutaura. Mune munhu anotaura zvaanohwa zviri pamwoyo pake. Zvanotaura. Ndingakudziya yangu zvekutaura. But ndangobatikana guys because varume ava zvakaoma. Hello Kola. Sisimene. Yes Kola. Inini ndangachida kumema musikuona here kuti ari kurohwa paper 2. Remember Olinda paanga ari married kuna Stana Titan
akapindira nyaya dzavo, then Olinda ndovaenda kuna Stana titi ike zvino Stana manje ari kuda kumurova paper 2 yerevenge. Narcissistic men, they feed off this. Kuti anenge achinyatsoziva kuti alright, iwo patakarambana ndiwo wakawina. Ike zvino ndoda kuchuya ndokusiya ndakusakadza manje zvokuti uchasara uri muwheelchair uchimwa mapiri. Did you hear pavideo achiti hanzi pavideo zvokuti zvine zvinonyarara zvegore riya kana this time gore rino ripakaipa mamunzwa Stan. Asi mazvionaka ndiyo paper 2 yacho iyoyo ndo zvinoita vanhu vari narcissist. Iye manje Olinda inini ndadzidza chinhu 1 panyaya yekuti just because une makore akawanda kuti maturity inenge isisipo simeni. Inenge yanyanyonaka sei zvekuti wahumiliatwa to this point yekuti vana vako pavachakura zviripo pavideo. Munhu wekuti ari kutumira mavhidhiyo kuna ex wake zvinhu zvekuti hazitomboiti kana kutumira kunyatsokukuudza kuti am recording this and sending it there. Nhasi kana atorisa taite nandorake kusasina chinhu. She needs to stop this thing yet desperation. This is desperation. Haichisiri love. Yatova desperation. Zvekuti if I were her, I value my peace. She should value her peace of mind. Akaenda unostartira fresh. Nekadhara kake kasingatombozika kamwe kasina history. Live a life yake to the fullest. Uyu murume uyu ari kungoda kudya mari. Apedza kudya mari, obva amusiya amusakadza ari muwheelchair achimwa mapirisi nestroke. Stroke. Ndo hangu 2 cents dzangu kuti apa habatsiriki sistemi ega ndiye achafanira kugara ega ogara uziudza kuti I deserve better, I need to do better for my own mental health. Shame. I also feel kuti maybe iye angaenda kumarikafani. Maybe angaenda kumarikafani. Isismeli inonetsa ipakuti even chero adzokera for recovery yange iri 1 night zvayo. Whatever Stana chaakaisa whether imhiripiri pane iyoyoyo norikopi whatever chaanoisa chinoita kuti vanhu vadzungaire kudaro. Kuti munhu watombobva wotora futi munhu akasiya kusakadza worohwa futi paper 2 in front of the world. Chero veriwe kusinganyari ini ndinotongomunyarirawo. Yasina kubaya life mistake yaita ndekubaya life. Shouldn't have pressed that life button. Seangogara vogadzirisa nyaya dzavo kumashure and even nyaya yekupindira nyaya yemwana hazi mwana wako. Stand aside. Siyana nazvo. Rega iyo baba nemwana nababy mama vagile varovane vaite zvavanenge. Iwode akapinda akatora vana ogara bedroom. Kana mapedza moyo mutora mwana. Iye problem yake ndeyekuti ari kudawo revenge pana Dion kuti adoga achitorera distance ndakutorera. Exactly. Vese havana kuconnect vese. They need a mental evaluation because now they are called baby mamas or wannabe baby mamas. It's sick. That's what it is. But I think Olinda at 42, at 27. You have to think at some point to the level this kid is old enough to be my kid. But Remo Street in 27. Shame. Right. Thank you very much, Kola. You know, kuti muda tora lot, but no more. Narufuna konda. Thank you very much. Well said, Kola. Thank you very much. Twandi bowa sutara chokwadi hangu. Twandi bowa. Honestly, ndaboyekana. Yani botra kufonera peke wangu achifona. Ndabatikana zvokwa mwari chaiko. Hello, Kola Mrise. Aiwa ndiripo muripo henyu. Tiripo. Aiwa nyaya iyi inorwadza. Inorwadza. Munoziva pane pamwe pandakamboona imwe vhidhiyo yasisi vaOlinda vachiti Stana siyana naOlinda. Yes. Vadzokorera zveStana siyana naOlinda achinzi ari kumubhadharira rent kuSouth Africa heroko chichi vachiratidza kuti vanga vakagumbuka zvekugumbuka zvezve but vakaramba vachingokontinya. Saka ndofunga zvezvokuti masista achanyatsona kuti mwana wamai ari kushandiswa but haminoti love here kana kuti chii chiri kublinda sisi Olinda. Nyaya yacho yakaoma. I'm really, really heartbroken for her. And also, I don't know kuti mental yake iri stable here. Sometimes zvinogona kunge zvichisangana futi nenhingini nekuti mental health yake pamwe haisi stable. Saka ava vanobva vatora advantage yekuona kuti munhu haasi stable otomushandisa zvaakachita zvaanoda naye.
Right. It's really, really sad. So sad to watch. Yeah. Thank you very much, my sister. Thank you very much. You. Thank you very much. I knew kuti vakadzi vari mudzimba they would understand what is happening right now. Kola Makwira, hello. Sisimeri maswera sei? Ndaswera uswera sei yako? Ini ndoda kungotaura two cents dzangu kuti munoziva kuti isusu tiri mudzimba ende tiri kurwadziwa, but pari zvino izvi Olinda as long as achiri kuda Stana, achitoda kugara naStana, tinomupa advice, but hatife even tikamupa advice yekuti ngaasiyane neStana hambofa akamuramba, because pari zvino asi kutombozviona kuti zviri kuitika izvi munhu ari kuzvikonzeresa ndiStana. Iye ari kutofunga kuti munhu ari kuzvikonzeresa ndiDion, but munhu ari kunyanganisa vanhu ava ndiStana. Why ndiri kudaro Sitimeli? How come kuti conversation yaStana naOlinda yakaenda sei maoko maDion? Kana manyatsopabata pambashinzi vatora mafoni. Sisimeli, do you think kuti Dion atora foni yaStana then akutora message, even though anga ari mufoni macho, gatibhoti anga ari mufoni, aimborekodherei at the first place? Because zviri kunzeye vatora mafoni. Stana ndiye aipa Dion marecords. Ende mukada kunyatsoona kuti uyu Olinda panga ari kuna Titan, Stana ana Dion. Stana aitora zvinhu zvaDion achinopa Olinda. I remember pane this life yakamboitwa naOlinda achitaura zvinhu zvana Dion chichi. Saka munhu ari kutemesa vanhu ava musoro ndiStana. And these women, Sisimeri, iwo pache zvavo vari kurwadzisana, havasi kuzviona kuti nyoka ndiye murume uyu. And Olinda pa time inoi tinogona kupa advice yekuti ngaasiye kuna Stana, but ambofa akasiya. Why ndiri kudaro Sisimeli? Olinda inini sekuona kwangu ada kurwadzisa vanhu tu, ada kurwadzisa Titan, ada kurwadzisa futi Dion. Saka ari pakati, handi muri kuzviona zvanga zvataura naKola pekutanga kuti it's like kufikisana nekufikisana. Sisimeli, handiti muri kuzviona. It's like life triangle yekuti uyu ari kufikisa uyu, uyu ari kufikisa uyu, ari kufikisa uyu, but tinotongomunamatira, hapana zvatingakwanisa kuita zvedu. But ndozvandachida kungotaura Sisimeli, ngaindibve ndipo wamwe mukana. Right, thank you very much. Kola wamwe varipo, hello. Hi, Sisimeli. Yes, Kola. Sisimeli ka Olinda story inorwadza. It's painful. Olinda is beautiful. She's hardworking. Olinda ifana ngowana zidhara rake chete nemari ogari. Simple as that. I don't know chanoramba achidzokera kuna Stana. Stana haiti ndochokwadi, achengeteke. But ndiye wanoda kabachi. That's who he loves. But at times, as a person, you sit down nemoyo wako wozviudza wega kuti izvi hazviite. She needs to come to that point yekuaccepta kuti uyu munhu uyu ndomuda, but saka ndimude from a distance. It's allowed. Hazvirambidzwe at all. Inini dai ndandiri mina waOlinda nhasi chai ndainobudisa Stana mbamwe. Hazviiti, havangambomugoni, hazvigoni. Hazviiti, havamugoni. But can you see kuti Stana is just there for the money? Yes, everybody else can see that. Only here she can't see because I'm murudo. Koma chats Sisimeli alika yekunzanzi iwe ngodya big jet. Aisa GD6 ere panzi. What was that? Munhu achiti I will do everything because she's desperate. What's that? It's really sad. Olinda needs a strong support system right now. Inomusimbisa kuti asiyane naStana. But kumusimbisa kwacho watinoita anochiterera here. At some point, it has to make sense. Rofana upinda at some point. Rofana upinda. Inini I believe kuti akabviswa mu-environment yaari munhu uyauya pakakatwa all forms of communication namely that men should work through it. That's what I think. Sure. Olinda ashai chidhara chine bhegi chinotogara naye bho. Haatomboshayi. Amanje ye hadi izvozvo. Alright. Munhu alright. Even anochengeteka, but not Stana. Stana is off. Zvakaoma. Pakaipa. Alright, Kola, thank you very much. The guy is going to phone up.
Thank you. Vai kufoni chimbotaura kuna mwakakwira futi Facebook. Chimbotaura itinzwa. Yes, Kola. Towananga ndisindaka ari kufana kungwara kupepuka because achazopepuka aluza sana aluza even nandi because taitanika ari kuona zviri kuitika kumwana wake uko achapedzisira atirema inonzi ada kuti mwana wake achasara ari pachena chaipo chaipo kuti tetana angabvosekerere environment inonzi zvese zviri kuitika mumabvise emwana wake zvinezvi achatorerwa mwana oti kuluza sana saka anofana kutopepuka before is too late otherwise tinovaviga titi vanofa kudonha pasi. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Right. Vapa Facebook Kola, hello. Kutaura itinzwe. Kola varipa shapa vadona. Right. All right. Hello, Kola. Eish. Hello, Kola. Hello, Sis Mary, what do you say? Mushaka than Kola. Ndiri bo. Imi we. Munozoti nyaya iri kurwadza singaboiti. Do you know wasikana wega bekungoti ake maybe anenge asipo pano pamunomboita amalive amunoita panapa. Do you know pakumana unombofunga kuti tiri kuenda takumberi, we are taking 100 steps ahead. Then kwaitika situation yakadai yekuti munotora kuti my way we are still 1,000 steps behind. Kangani wakumana we are working so hard kuti tidzidzisani kuti asikanaka you have to love yourself. So many you need to love yourself as a woman very well. Because my aita Olinda kazvandatoona inini akomana there is no woman alive, young, old, rich, poor, there is no woman alive anofanira kubvumira any man to talk to her like the way that zvaita ningi zvaita sana achirekodha pai. Never. Tingatadze zvedu kumuudza iye Olinda wachonaka, but izvezvi Olinda kana uri pano uri kutinzwaka isusu pano tiri kutotara kutoti no woman alive should let a man, whether ane mari, whether ane chii kana kuti whether ane chii chani muzvambarira wakakura sei mizvambarira izere pashi. Because inini hangu ndakazvimirira the moment a man talks to me like that achindiudza kuti and worse still uchiziva kuti mukadzi pamumba imomo ndinota nemukadzi ndikarara ingomotozoti I nini that will be it. I don't care who you are. I don't care who you are or who you think you are. Akomana ngatidzidzei kuzvida. Self love akomana yake chinhu chakakosha and it's a very expensive thing. Because akomanaka it's expensive and at the same time every woman should possess chinchonzi self-love. Self-love is not vanity. Self-love akusi kushaya. Self-love is a lifeline. Self-love yakaita oxygen. Because kana une self-love you have boundaries. Kana une self-love une zvaunotolareta kuti no inini munhu akangodarika muganhu uyu zvafarana. Tindiudza yekuti vana vake ezvinezvi vakura vanoti kudini. Zvinotori nani guys, pamwe pachonaka pane kunzoti unoda kuti kuda kunzi unzi nemunhu ka zvinotori nani kutova nemunhu wako wekuti boyfriend achigara kwake uye achigara kwake muchingosangana pabonde zvichiperera ikoko zvekuda kudhipisa zvimwe zvachona. For some people that's not it. Zvange kana ari Olinda zvake I'm sorry, she's andingati she's unlucky in love futi. She is very lucky in love. She is a smart woman. She is a beautiful woman. But she is desperate. And it's very desperation. She wants to be, I don't know. Zvinogumbura vasikana, zvinogumbura veduwe. No. Kana. Zvakaoma Sis Mary, rega tipe vamwe mukana. Thank you very much, Kola. Right, I'm going to go Hi, Sis Mary, how are you? Sis Mary, ndine hama tu inini vanhukadzi vari kunze kwenyika
vakaita system iyoyo yekuti unenge uchidana nemunhu wauri kuziva kuti uyu haana kana anything chaanooffer patable, vanhu vachikutsiura, vanhu vachiita sevanopenga, munhu achiignore. Ndikakuudzai kuti hama dzangu nhasi umwe munhu akutogara muupenyu hwemustriti nekuda kwevarume ava. So it's a lesson kwatiri tiri kuona kuti as far as dzimwe nguva mwoyo uchidaka, you need to balance. Munhu kushayiwa haisi problem, but kana washayiwa kahungati washaya mari washaya respect. Ukangoona munhu iye asina respect zvaasina mari, ini pandiri handidi munhu akadaro. So it's a lesson kuti vanhu vakawanda kuti yes, dzimwe nguva rudo unogona kunge uchida rudo kubva kumunhu. But in this scenario, I feel like kuti kune mumwe munhu arikuda kuprova point yekuti nekuti ndine mari saka ndinogona kumutora anytime, nekuti ndinogona kuita chakati ndinogona kugara naye. Ende muchaona kuti medzisiro kana kesi ikaramba ichiendera mberi zvakadai, so one person achazochema chete nekuva bankrupt, one person achazochema nenyaya yezvikwereti, because zvese zviri kungoitika nekuti ndine mari nekuti uyu anoda mari yakati yakati. Masainzi aripo, takamboona already, wakambogara nemunhu iyo mukasiyana. Ende muupenyu, if you want to be successful in relationship, please usatore zvemunhu akambokusiya, because chakaita kuti usiye pekutanga akaenda kwakaenda akadzoka munhu hambofi akaregedza kuti zvaaita izvozvo, achangodzokerodza the same thing again. Saka uyu munhu kutomuudza kuti achokwadi kahambonzwisi, because ndakazviona kubva kuhama dzangu. The only thing zvingagona kutoitika is vari padhuze naye ndovanofanira kutomusapota in the right direction pane zvinhu zvacho zvaroda kuita. And the other thing is, osi munhu ari mubusiness, handiti right now maclients ake, macustomers ake mazhinji vachiona achibaya life, anenge achitei, handiti zvinhu zvakadai, so zvichazoaffecta business rake, even chero nevana vake vana kuti vari kudzidze chii. Saka again, kana pane vanhu vanomufara anogona kutaura naye, it's high time yokuti vanogona kumbomubatsirawo kubusiness wise, because zvikaramba zvakadai soka medzisiro yacho zvese kuparara. And as women again, zvambotaura naKola kuti we need to respect ourselves. The moment munhu wechirume anoita zvakashata pamusoro pako, indiri ndinobva ndatorega ndatosiyana newe, handiti. The moment you try to justify kuti zvazodika kuti yazonditi sorry, inini as long as wangoninyadzisa paona, I will never accept your apology. Thank you. Yeah, rakaoma. Right, second Kola, hello. Hello, Simeli Murisego. Ndiri right Murisei. Tiri right. Aiwa, tiri kunyara sevanhukadzi kuti tazosvika padesperation yakadai so. But ini ndaita mumwe muono manje kuti maybe sitana haana kushandisa here kamushonga kana kuti something chinongoramba chichidhonza mukadzi uyu. Izvezvi tisita kutofunga kuti mukadzi uyu ane mental problem. Izvo mukomana anogona kunge akatoshandisa kamwe kamushonga kaanoziva takakwenya uyu anodzoka chete no matter what. Vanozviita kavanhu mazuva ano zviya zvokufambira mumwe munhu waanenge achida, zvoti vanhu munototenderedzana musoro kuti sei ari kunyanyodeiko, sei achingodzokera. Izvo munhu anenge achitoziva kuti ane kanhu kaanongokwenya so mota akadzungaira yore uyayo handatoziva kuti pane mari. Ini I suspect kuti pane kamushonga kari kushanda. Mukomana akangwarisawo atori simbe pachake, anongoita zvebling bling kunonga achishandisa kamushonga. Uyu ari kutoda kutoendeswa hameno kana munamato kana kumboita mapreya. Ari kutoda kutoitwa mapreya gurupu, vakadzi momira nomumwe wenyu, ameno zvinongaitwa zviri spiritual, nokuti this thing haisi normal, hapamborina physical yakadai so. Munhukadzi wamboembaransiwa kubva paye kutanga kudharadhara, uchingonyadziswa uchisvodesewa pavanhu, wodzokera futi kumunhu iye. Pane nyaya apa pari kutoda spiritual intervention. Right. Thank you very much, Kola. Mauya une muono wakasiyana. Thank you very much. Next Kola, hello. Hello, Simeli. Yes, Kola. Hello. Yes, Kola, taurayi. Okay, ndada ngobvunza hangu kuti Sitana naOlinda vane vana vese here? Havana, but ari kunzi ane nhumbu here, something like that. Oh, pavakambogara vese havana kuita vana? Havana. Okay, fine. Thank you. Ndochiti ndangonzwa. All right. Thank you. Right, Kola, wakati pepesera, hello. Hello, Simeli. Yes, Kola. Inini hangu panyanya kundibhowa ndepekuti pathreatena kuti hanzi inini I will sleep with another woman in that house.
to me, it came as premeditated. So he's already premeditating on how he can hate her. That was huge for me. Emunozoti pane pamwe pekuti akazoita chakati nekuti angaita hasha, akazoita chakati nekuti angasiri in the right frame of mind. Apapa he was in his very right frame of mind. As ari kutoita premeditate on how he knows that woman will break. That was diabolical. Angu dai ndiri nehangu Olinda ka. And I would give time to breathe. Because now she has an opportunity yekumuudza kuti I need a break. Ombonatsofunga. Because at the end of the day, she's the one who is at a loss. Ndaiona paakaita mheno mawadza Okay, so akaita I'm putting on dryer 1. Okay. achiratidza red shoe, bottom shoe, mheno inonzi chi red bottom. Saka I can imagine kuti malebhu andamona akapfeka iye stanaya kuri kumaunganidza anotenga mota ngani. Sure, to be honest, that woman will take that woman down financially. So yeah, kana achinzwa ngaanzwe, because at the end of the day it's a decision, and that guy, to be honest, he's not worth it. Thank you very much, Kola. Right, let's to Kola. Let's to Kola. But right, ndokune bari kufona kuma phone. Sismeli inuna. Alright, chitaura iwe taura. Inini. Chitaura iwe matotaura gara uyacha kusema. Alright. Inini kuona kwangu ka ndona sekuti there's something between the two, because ndikatarisa video pipeline, you could see kuti Olinda, the queen we know, asisina crown yake, and she's akunyatsoratidza kuti she's defeated. Una kwanga chita achinzi taura kachichichi zvizvi. Ubvouya kuzoona video yataona iyeyi, I mean live iyeyi, maona kuti stana anga akauna pepa anga achingonzi tezi achingoundumuka achingozvuzvurudzwa achingoudzwa zvekuita. Saka ameni kuti chii chiri kuitika between the two, kunge because machangamukira anga akaita amai kana kuti kuda kudhifenda, kuda kurwira murume wacho akati vhiya akangoti undundu achitoudzwa zvekuita, kana kuti anga atraumatizwa nezvanga zvaitika here ameni. But pani something chiri kuitika, ameni kuti chii hacho Sismeli, but ukatasa zvaitwa maundundukire aiita Olinda ari mota patorwa video, uzotarisa kuundunduka kwakakaita murume futi uku, ameni something is not right papa. Kura majidhe varume vari kura singaiti panze apa ufunge, but havasi kunyadzisa. Uri kuona, our point is varume even wako majidhe anenge achitohura, but the point is zvekuita pamhene pajekerere kuti anobva kunyadzisa mukadzi pajekerere. Uri kuona ndozvatiri kuramba, hakuna imba isinganai, and every marriage has got its own problem. At some point munotodetsana, but now ukazoona ari murume wako majidhe ari kurekodha over X to Y, then there's a problem. Ipapo zvokuti kuurera aiwa zvotinobvumirana newe kuti varume vakuita zvoga zvakadaro, but hatisi kuzviziva, handiona, because zviri kuitirwa ikoko, hani maona. So ndizvatiri kutaura izvo kuti varume vadzidze, and so it's a lesson kuti vakadzidzisane patiri isusu vakadzi, tidzidzisane zvakare kuti guys, as much as chivada vanhu vava, but kuona murume akusvika papoint yekuti akuita zvekurekodha, guys achikurekodha iwewe wacho, tozati varume akahura kana akaita musikanzwa, handitiona, ukamubata anobhega, anonyengerera, anodai, handiti mazvona, not zvokuti anobva akuti ndine video ndakakurodza ndobva ndabudisa video. Come on guys, hameno kola vari paFacebook taurai tidzomudore tiwarikufona. Thank you, Sismeli. Ndaida kungoudza prima point, ndapane nokola ambotaura imwe point yandaida kutaura yanga chiti Olinda zviri kuitika pari inyaya yekuprova point kuna Coco Melon na Dion. Ndo point number 1. Zviri zvelove aiwa pana love sharp. It's all about proving a point 1. It's all about obsession number 2. And the last thing, I think takambonzwa nyaya dzakambobuda before bipolar. I think that's what is happening kuna Olinda. Mental health chaiyo ndo iri kuto play a party pai. So pane kumwambo nyoti hanzi pari kutoda prayer group. Olinda ari kutoda maprayer chaiyo, fasting and prayer. So mumwe wedu inini hangu I love that woman, but 3 points dzodzidza I think ndo dziri kuplay a role.
ndozvanangoda nditaura hangu. Thank you so much. Thank you very much Kola Mantabasa. Right. Okay. Ngatela kufona ukuthi naye kuwandra Facebook. Andisi kumbotora vari kufona akanimbotosera makosi. Imbotera makosi. Ina dzinouya pano one majeteni, dzinouya pano one, dzinouya pano karati dziri kuitika kuseruko. Unoti takadai hadziko here majeteni, karati tinadzo ufunge tetinadzo. Asi the day chero chidzikwa ndomuda sei, the day rekuti anoti disrespect public chaipo, oto anfa kuzvininipisa zvino papublic, iwe ndo otobudisa video. Tanchikuda sei ndo pazvoperera. Alo Kola. Hello, hi, Sister. Muche kuti sei. Point yandoda kubudisa yandoda kutaura machats pane mukaona mamachats kada October 24 pane chat I think munhu anga chibudisa pandiita ma-screenshot ka ashiya date ndora October 24 haase recently mamwe acho. Okay. Ameno kana mukanyatsotarisa panotori in October 24. Then secondly, vanhu vakambonisana vakadzokirana. Yes, vanenge vachidanana but kunenge kuri kunyangirana. Inini kuona kwandiri kuita ka chaita iyo 40-year-old teenager atingawira kuzoita revenge. And akatoronga zvinhu zvake, tsoro dzake dzaakatoronga. Kutofunga kwangu ndomafungira angu. Yes, vanodanana zvavo but anorara akavhura ziso one. Because atove nemission nezvaimbotukwa zvozvo vamwe vanhu vachikanganwika vanogara vakazviita. Ameno. Ana tokuzvinzwa hedu. Ameno because naona ndangofara zvaaita Olinda zvaamuita Olinda stana ya musikana ya ationi tazani stana ya because ndiyakulisa zvese ndiyakonzeresa honde yese. She doesn't deserve this. Anyway, Olinda deserves so kwamuti kwasuti mama kati yedziona chinetsana nahanzi anondifera here kudi kwabuda futi mama chati mamanje amatete machati abzi iye dzionika nasera ndiwaite here kanzi girlfriend yatana yeSouth Africa yayo yani yastana kuSouth Africa kaye mutsukula uyu mutswana uya muzulu wagoreriya kwabuda machati ari kopemeleta miro kwakazara ari kutukanawo ari kumutukirira iye uyu anonzani and abva atoburitsa kuimba huru iye musikana chibrega upi iye Dioni tiri kwekuti kwedzamaijet patazotanga tisinelika comment section mamshara dzeOlinda asungwa so I'm not sure kuti ivo padiary pane vanhu vachinyora kuti aminoti mazvoona here vamwe vachiOlinda asungwa so I don't know. Hameno kuti mukati adhimini makuhwa vakwekukwanisa ndavaona panapa adhimini makuhwa vabva panapa vaverekai vabva panapa vasikubatika pamwe ndokwavari vari kumbokolekta. Aiwa inini ndofunga mamuri bhizi pamatobvisa yakapfupika muchiisa iyoyo patotaurwa makuhwa vanenge vastrict imomo vanenge vari mastrict adhimini eguva vachati vouya nazvo vakana vedu havasi perfect dia havasi perfect kungoti hatisi papublic ende vamwe havasi papublic party point yedu hamusi kuiwisa muri kutora zvinhu zvisiri izvo. A lot of women are behind Olinda uri kunzwa they actually feel for Olinda nezvinenge zvichitoitika handikuona. Remember chakatanga ndichakachendedza takadzidza zvakawanda kubva kune varume vatina veva handikuona. So if I see kana unoti apa nditoudzawo wambiya wangu because handida kuti apinde zvandinozoziva kuti maybe izvi zvakadai so handikuona. Plus varume ava vanoita zvakasiyana siyana mudzimba umu but this is spended anozonopa girlfriend yezonobudisa izodai vakomana guys ka ngatinyatsokupafungai we are behind her
anomaona because utobatikana nekurwadziwa izvo zviri kuitika izvi anomaona kutobatikana nazvo kuti but why tichiziva kuti munhu ari kuita zvinhu izvi ndiye stana uyu ndiye munikiri ndiye muparanzvongo wenyaya so pakaipa right kola thank you very much akatigotora vari kunze vari kufona vaita basa pakaipa tiri kutosendanoyatsokuwaikana zvangu ini batikana chaiko kuzvinenge wada munhu nemwoyo wako wese wokuita kugebenzi halokola maswera sei era Olinda naDecember ndinoonanga vasingawirirani naDecember. If you still remember 2016 panyaya yaDesmond ndopatakatanga kuziyani ini Olinda naDesmond muna December 2016. Honestly, she does not deserve all this shit. Olinda ake, and it really hurts. Pane pamwe pendazongofunga hangu kuti maybe reason yangu asingadi kupa Dioni mwana iye mwana wake anodza Nandi kuti achange nemwana vana vangu vachiwirirana vana vanga vaconnecta exactly. And then she went on to say kuti you don't deserve her pangu achinetsana pepe vari pamota. You don't deserve mwana anonzani mwana wake stana ndizvoti anonzani, but you can tell kuti whatever that she did, she never did it with a bad heart. She wanted the child to stay with her. That's how I see it. But I see position yake kudimanda mwana. Ndaona kuti body language ya Desmond, if you look at it, Dion, if you look very closely, and Lina on the car, meaning they were having a good conversation. But if you can't leave the mic, as the I'm going to the police. It was Desmond's issue, not hers. Ndo pakanganisika nyaya hapo asini Olinda ndinomsiya ari munhu ane good heart. Zvese zviri kuitika it does not deserve her. Desmond haasi munhu ari right, arongotsva gope kuri kupfekera malebo achitengerwa malebo and all that. I wish if she could listen to people's advices from now on. Oita move on in life yake. She has got all the money, she has got all the businesses in UK. No hangu chicho chamushandira cho pano Olinda ndarwadziwa. Munona tichi panyaya yemwana I think Olinda was not supposed to intervene pangomira paside. Exactly. Vopedzerana stana naye Dion panyaya yemwana wavopedzerana iye ari paside vopedza kana vapedza onzwa kuti varikutoda mwana oendesa mwana kana kuti mwana achikumbira ari kuti ndine mumwe mwana panapa ndachikumbira kuti baba Daisy chamudzosa origa kupindira pakati pavapa nyaya yanga ichingopera pasina chanambosiya taura chokwadi oyo respect zvayo makunzwa panga achiti Desmond language yekuti sound ye respect yaya I could not feel it hangu andiso ndokutarisa both sides hangu kuti Olinda she does not deserve this, but at the same time pane kamwe kakuleka ke respect uyamba it's kind of like mwana mudiki, you know. Zvimwe zvinhu zvendangu analyze hangu pamba chitiwo video yeye, but also video here live yanga it was not supposed to be made even in the first place. Those that trigger all these things with the Zimude. My win. Quantina Pamela. Still a pame. Do it inbox. You win sure. I see. Sakaoma. Don't compare my debit and you can go pame. Look at the player my debit to go to Zimbabwe. Sakaoma. Anyway, similarly, let other people talk their own opinions, but now Olinda irikundihwadzawo zvangu andiunye ndiri mukadzi ndakawanipo enda zvinoonaka kuti munhu uri mumba wona murume wanga ari kukunyaya nevamwe vanhu neve ex girlfriend. Guys, aiwa, no, that was a blow in the face for me. Shakaoma, I hope she anoda munhu wake manje, that's the thing. She loves the men to the core. If you still remember, Papa Takambotseva Nyanya muscle tie. So she has a soul tie with this guy.
And kuti break, it only needs her kuti break because he cannot move on. Unoona pese paitika nyaya vadzokererana. After all tikadzokera 2026 hatina vanombofungidzira kuti Olinda tichamuona futi at some point in the future aina Desmond. It was not a good situation back then. But now here we are today in 2025. Olinda maijete ndoda kuona oga oda kuti atowera oga tikandirevo tione zvohwera titose zvohwera idzi zvakaoma naivi December amira kuipa naimi December zvaamira kuipa. Thank you very much Kola ngati mudzi wamwe wakwira. Right Kola, hello. Hello Kola. Yes Kola. All right, I was sorry nasotora nyeo ndautora ndaungutuka hangu Fred. Kukutukire Fred asikari. Ndangu ndingoti Fred mseki. Chimuregai kuda. Chiregai kutuka Fred. Chimuregai wazana ari kuspace party. Ndicharega mangwana. All right, beautiful. All right, bye bye. Right, Kola, hello. Kola chameni simeni. Iwe ndirege zvangu. Iwa uri kuriona chameni unganosimeni mungu usingadiwe kuriona. Hasi uri kuinvolva vakuru vakure. Ima udori uribona. Izo zvivo mukadzi kwaida aswera 60 plus simeni. Akuma yuti ndipeyo. Ndipo newe. Omuda kuriona saka takanga toda kuriona. Hey. Tono tishuwe kuti nema. Hey, we want to see it, Shameni. We want to see it. Yes. Don't you want to see it? Kuti mari dzedu dzenyika dziri kuperera kuti. Hauri kuona here. Hello, Kola. Hello? Yes, Kola, zviri sei? Muraiche Simeli. Muchekadzana. I don't know how I did disagree. Ndakaita my mistakes in first marriage. Ndakaita murume. Ndikaita my problem. Ndikasiya. But the problem ya tete vakura. Vane full of I know. Pane munhu wekuti anodzidzisika Simeli pane vanhu vakawanda vanouya paprogramu movaudza kuti kwamai ndine mari kushandisa family planning because anenge achingomitiswa nevanhu but Olinda manje haatore advice saka kana tikamurwadzira ine handimbomurwadzira ndiri munhu wechimai nokuti munhu akambotambwa tenoti nasitani akachema akadini akaenda futi kuna Titan achishotesa akadzokera futi navanhu akaramba Titan akadzokera naTitan. Asi kuita good example Olinda munhu anonamata zvenyu zvekuti ane vanhu munoda kuti maprayer Olinda anoenda kumaswendo muziva Olinda anoenda achiudzwa tsananguro dzake it's not like haanamata anonamata hapana kuti tingati mweya wakaipa uri kumutera nokuti anonamata anoziva Mwari but zvaanoita ndo zvinongobhohwa zvaanoita zvinobhohwa kuti munhu haukure haudzidzi and the problem yaOlinda munhu anozvitonga musi akauya paTikTok live akadzinga sana pamberi pevanhu but hazvitaurwe akadzinga ipapo onditarishana akandistani akandokwa ndinoona mari dzangu ikoko ndisiye nditambe nevanhu ndichipiwa magift akati ibva ipapo iye Olinda akashanya nemuromo akati anomurambidza kuenda kubasa akasvika kuti akaenda kubasa akataura nemuromo akati handidi kuti aende kubasa aramba kuenda nefirst class ndege stani akati handikuda mari yefirst class ndikuenda kunomo kungokwira plane yangu fane munhu wese Olinda akati azviite tora business saka dzimwe nguva munogona kuti Sana is a gold digger yes but Olinda ega ndaimudzira wakapusa wakabva usina tech shop saka ungaite sei kana uchisekwa nemukadzi achiti ukaitega kubva netech shop wakabva kubva nesocks semurume unoita kana waona chance kudzokera ipapo unodzoka ubva netech shop. Okay, kana utomboziva nezvazvo saka TikTok aichamba game akauya Olinda akati ibva ipapo ibva mari tinayo uri kuitei ipapo uri kuitei kuda kupiwa magift ana basa kubasa iye Olinda akaita life yake akataura kuti handibvumidze sitana kuenda kubasa iye Olinda wega saka nyaya dzedzi dzinonetsa tiri kungotaura nekuti tiri vakadzi tiri kurwadziwa amene ndakavaudza ndikati problem yaOlinda inowani mama akati musiyari happy nayo ndikati muchaona nasitana acharambana mama unoraramba akati izvinozvi hapana na 1 month achituka 2 months achituka accident father wake pakafasting first adaipopota guchi yangu Louis Vuitton buy men nezvinhu vakadzi ndatisiye unhu iwowo kutenga varume
ngatisiyei ngative natural love. Iwo nyange ukaona asingadrive, nyange ukaona pedeka, umugezese, moita simple love. Kwete zvesocial media zvikuda kudiwa, stana ndishwabva, but one arugara achichema nasitana wacho should learn from the mistakes akaita before. Anyway, Linda, thank you very much. Nasi tutombosiwawo izvi. Thank you very much. Information inyowani kana kuziva saka pamwe titori kungomhanya titori wrong guys atikusa zvakawanda. So maybe netambira kuna TikTok koko Instagram kuona zvakawanda isi atizivi takungoanalyze zvataonawo apa. Hanimaona zvimwe hatitesingazviziviwo. Hanimaona inga zvakaoma naimi. Anyway guys, 10:30 yangu yakwana. Me I'm just going now because muganda kubasa guys, and I don't know what to say now because it seems as if there's more information inotobuda yatisingazivi. Hanimaona. So hanzi apelele simuita msati she does ndatotya pakuperegwa but isachingotaura umuona because zvine zvichingotirwadzawo unona zvine zvichingotirwadzawo kuti but murume uyu but now atiunderstandiwo kuti pamwe akanga adzoka achida kuti akazotanga kuabhuswawo mukati mamwe akati hanchadi hatichazivi kwanza notukwa kuti wakamwana izvo kwezi togozive ite tiri kuhere kutiktok tetisiko isu togozivei inge maiteita saka amedu. Quite Naviki, that's why Stana shouted at her and left with Uber. I will never stand with OC. I know what she has been doing to Stana Yesh. Hey! Guys, I'm going to go get a man of Sivana. Quite Pastor Bridget, about the pandemic Gomez peace. Saka meno guys, saka starting with a town and that's a good Jiji konda agenda siya. Saka meno guys the guy tingoona timunga admini wekuwa na ndakuvaona mukomezi vazongo disappear ndofunga vaenda kunovatutama kuwa hameno kunotsvakana nawo hameno. Guys atenda zanenge ari palife guys andikamufona because zvechida kutangira taura naye auya achida munhu ari kutorwadziwa utandasa chimbomusiyai rika yambopora chauya naye rika yambopora munhu ari kurwadziwa zvezvaari kuita zvazvamuri kuti ari kuita ndezvekurwadziwa izvi rikaiti mboona. Saka kuti ndingada kuti tinyatso kupinda dhipu mukati menyaya yake zvaizvozvi ari kurwadziwa yaya guys, munhu ari kurwadziwa but zvoda ndatakadamuudza ndichakufonera ndipale achauya guys momirai apore. Munhu ari kurwadziwa yaya, munhu ari kurwadziwa. Trust me nditaura naye ini ndikuda kutorwadziwa yaya. Chiregai atanga apora achauya akotaura nyaya dzake, achauya otaura chiregai ambotanga apora. Right now anozotaura zvimwe zvinhu zvokuti mangwana chinozorigreta tichisekerera achitaura pano nenyekuru ari kurwadziwa. Ini I know for a fact aitoda kubvisa Facebook account yake, aida kudeactivate Facebook yake. Ndakatomborambidza deactivate Facebook ati no, you are not going to deactivate your Facebook. Ukadeactivate Facebook yako tokuriko kwaunorarama nakozo achida kubvisa Facebook account yake. So akati munhu akatobatikana, ndiye munhu akatorohwa neheartbreak manje, ndiye munhu akatobatikana manje. Hanimaona akatonditi ndiye munoudza mudzimai auya atore zvinhu tichiyade zvinhu zvikwesta akanga tangozviwana tiri tese. Ndikaona kuti it's too early kuti ndimhanye kunoita zvinhu zvakadaro right now because ari kurwadziwa. Ati aiwa kana akati dei atindifona anonhamba dzangu anotaura ega anondisira message anzi I can't stand him shame. Isusu we stand everyone dear, we stand everyone. Saka titi we stand with everyone. Saka zvichaitika ndezvokuti right now ndichamira kuti achitanga apora guys. Ndiri munhu mukuru hatisi kundoita zvinhu zvecontent no. Then tozo akurwadziwa aita say sorry pandipota. Zvinhu zvavanenge vachidya kune zvakangowanda zvaitikawo, kune zvakawanda guys, kune zvakawanda guys. Tiraiye mukadzi wahistory yake chaiko kune zvakawanda guys, kune zvakawanda. Achakuudzai asi usati pana pamunhu anenge aitaura nyaya yake ega. Achakuudzai don't worry, musiyai zvino panguva ino chimbomusiyai apore because tinozonetsa mangwana, zvinozonetsa auya panapa ari tichenzana kuti munhu ari vulnerable ouya panapa zvozovhiringika mangwana konzi kwasisime mbomsiyai apore. I know what I'm doing. Hello Kola, muri sei Sismeli? Mushe kanjani? Hai tiri bhoni. Ndichida kungotaura mbichana, ndoda kupa advice kuna Olinda.
stana uya atoya kuzomora mari ndo zvega zvaangofambira. Olinda hatombomude, ari kutongoda chete mari yaOlinda nekushandisa Olinda, but Olinda manje haasi kuzviona, ari kufira nyaya yekuda rudo. Olinda munhu wekuti anopinda nemoyo, kana apinda nemoyo munhu wekuti anoperera. Saka ngaangosiyana naStana, ungoita ngaatsvage chimudhara chake chakatochembera. Ndo vanhu veeji yake vana guys, musadaro so. Saka iye ndiye ari kungoda mudhara. Guys, musadaro. Beta atotsvaga chimudhara akatochembera. Chiritori kuma 68 years, zvitori nani. Vana Stana vachiri kuda zvekufara ava. Stana atongoya kuzodya mari yaOlinda chete. Asi Olinda manje haasi kuzviona the name of the love. Ari kuda marriage, anoda Stana anenge achingoshandiswa, anenge achingochema every day kusocial media. Ngaatsvage chimudhara chake chiri kuma 60 something. Ndo munhu achatomuda iyeyo. Mukuseka sismeli ndotochida zviri nani kugara uri peace than zvaari kubuda achizvinyadzisa kusocial media, achingochema kubva rini, achingochemedzwa naStana neumwe murume wake uya. Ngasiyane navo, atsvage chimudhara chake izvezvi, ongoziva kuti akugara nechimudhara chake zviri privately, asingazvise pasocial media. Problem Olinda ada kuisa zvinhu zvese pasocial media apa achishandiswa nevane nanaStana. Stana uya ari kutozvita jaya uya apa achembera, andishota zingaite Stana. Ari kuda kudya mari yaOlinda, ari kunyangira. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola vaita basa. Zvakaoma anyway. Kuyenikisi. Kwai ngaawane chidhara chake 69 years. Ndo chinotomupa pisi. Mata unozati madhara acho anotonetsawo naye wane 60 something years. Anotonetsawo madhara iwa. Uyanga chita yakufona. Zvakaoma. Hello Kola, yonga chita yakufona nguva yareba. Ndatara paFacebook. Sorry, ndakuona. Sorry, aichataridza Facebook. Aichaotaridzika Facebook mazuva ano kuti zviri kufamba zvakadai. Right. So guys, regai ndiende zvangu kunovata video tipewo tape tione veduwe. Guys, ndakuenda tobatsana zvakare pamazuva akutevera ipapapa. Tobatsana pamazuva akutevera tichikonzera hedu nenyaya dzedu idzina sita kuti tingodzi ndasingafa kutomboita live ndakabva basa pangonozvivatira state tukandogeza ndobika ndoenda novata. Kana kuti arika nditewo live timbotaradza tangoona dzina ndiri kutori kumasure kwadzo zvinhu zvacho. So guys, ndakuinda. I'll see you guys. Thank you for the stars. Vaisa mastars vese ende zvakare musi wa 22 tinenge tine star party yedu pano yatinenge tinayo. Please come and support us. Tinenge tine star party yedu birthday star guys. Mudzonda zvoka ukwasara maningiri makadiko gaende babarikana tisakosa madesi musi wa 25 guys. Ndiri munhu akazvoka musi wa 25 saka 25 kune asini musi wa 25 ndiri zvakupa life anibona, but the staff at kuita musi wa 22 and it was organized by this so called admins. Ndoka vaida mboita kumasuro uko ndikati mbomira ndikakangamwa musi wacho ndikaenda zvitira life yangu, vataura ndikakangamwa ndikaenda zvitira life yangu, saka tichaita musi wa 22 ipapo andika. So guys, yeah, that very day please come and support Team Diaries, come and support us. So guys, ndakuinda tobatsana zvakare muchikamu chinotevera pamazuva maviri akuteverapo tobatsana zvakare handitika tichienda mberi takadaro. Move neusiku hwakanaka guys. Thank you very much. Zvakare guys, kune Christmas hampers, right? Kune Christmas soda ndakangano. Kune Christmas hampers atinawo andika ari kutengeswa ne1 of our own. Kune Christmas hampers atinawo. Let me see. I will post the pictures guys. But vari kuda Christmas hampers ane zvinhu zvakawanda mukati. It's just that kuti yangu haina kusvika. Yasita yasvika ichasvika ndingadenda kutaridzai. Handimaona. Ndingadenda kutaridzai. So vari kuda Christmas hampers aya montibata
ndichamaposta zvangu moona guys, mutengerewo vanhu vari kuita mapresents vaya vari kudini vakutengerawo hama ichristmas time yekuti munenge muchipanana muchiita sei ndo zvinhu zvekutenga izvozvi. Regai ndimbotry kuona kuti munei. Ane zvinhu zvakawanda guys, magoodies ese, you see all the goodies are there, all the goodies aripo apa. Handitogona kuti ndingazvitsanangura zvese nemuromo. Mune zvese machristmas hambers aya, mune zvese zvaunofungidzira kuti unozvida iwewe panguva yechristmas kana kuti unozvidya panguva ino yechristmas, zvese zviripo. So guys, you can order yours. I'll send video satauya but pane kuri nepost Elisa aiti ndichaita amene kwaari aiti ndichaita kana ndakumba. Saka vari kuda kuorder guys, ndichaisa madetails then moorder. Ari muUK machristmas hampers aya, they are in UK. Vaya kusenderana machristmas hampers zvakanaka chose kutengera even vana vanoda zvinonakanaka. Ndo time yekuvatengera muchivaisiya. So guys, mwarakuita zvakanaka. God bless you and thank you very much. But the next 2 days apa munenge muna admin enyu mamwe acho emakuwa nevamwewo ameno, asi nditora kuti emakuwa vakutora mutrophy ndo vamenenge muinavo. Team makuwa, madmin enyu emakuwa, madmin enyu i3 emakuwa achanga aripo achikukandira nyaya dzenyu. Mwarakuita zvakanaka guys. Ciao.